waseviwa nespeaker yangu iyi yati mfimfi ndaichida kukushotesa kusvikira mwanatsokunzwa kuti shoto eke because hativhundise neangry face and hatakana basa nawo hatidle maangry face ndaida kutomboridza imwe chitu ndichipopa matibvana zvakare iwo chipo kusvika watidza to mind your own hokoso, to mind your own hokoso, right? Guys, nyaya makamirira, right? Mukada kufarisa muchikomenda sina basa amenei regai ndigarenda kupaichi woni amenei mukada kufarisa saka ini guys nyaya takamirira regai tidi tiunze kola wedu pano, right? Farisa yenu angry face. Hello. Hello, my name is Mascara say. Darling, can you put follow? Mascara says smelly. Mascara say the moment that people have been waiting for is now here. Can you talk by the phone yangu hapa? Rimi Rwamai so that she protect him na ninga pasai. The guy mina imbija na nimbo shote sabisa angry face uyo. Straight gondo. Right. Saka tauya nyaya makataura nesuroya. Tatinya tonzukisisa kuti zviri kufamba sei, zviri kuchi chakaitika, zvakatanga sei ende zviri kufamba sei. Toda kuti nyatsozisawo because it's not doubting Thomas not in that one. Ndachiti nyaya yedu iya yasuro iya sekutara kwataita kuti tichakontinya nayo tinyatsonzwisa kuti zvakatanga sei, zviri kufamba sei ende chi zviri kuitika muteritori menyu makamira sei tinyatsonzwa. Hambusi kuninzwa? Makunzwa? Just 1 minute, sis Melly. All right. Yeah. Makunzwa? Ndakukunzwa imuri right here. Mushe right. Tachitika nyaya tatakamirira yasvika ka. Timbonzwawo kuti ku territory kwenyu zvakatanga sei plus muno operator sei plus zviye zvinenge zvichitika ku kingdom kutimbonyatsonzwawo. From the horse's mouth, first hand information. Taneta nema second hand kungogesa. Ndakaita sis Melly aisi kingdom aisi chi nauye kuti ndakaberekwa ndakadaro 5 years. Ndakakura na tete. All right. Ndakakura na tete. All right. Okay. Hello. Hello. Tukunzwa. Yeah, ndakakura na tete. Saka kukura kwandakaita ndakakura tichiroya. Okay. Mune 5 years. Ndakatanga kuzozviremember kuti pataibuda paipai I think tairoya even nanhasi ndichiri kuroya. Saka muzi kuti zvakatanga sei? Matangira zvakaita anti ndaitanga kutanga ndiri kurota chibuda chizina tete handei ndokubuda toenda kunosakura minda yevanhu ndaisakura zvekuti ndimwe ndaita madzikira ndichiramba ndimwe nguva taibuda tonzi handei kana tinochera but lero taichitange mbambaira mihombe yembambaira zvimwe ndo zvinototyisa saka taibuda toenda kana taigona kusangana pane imwe nzvimbo yekuti toita matare edu but nachiri mwana mudiki then ndodzoka but nandichiri mudiki ipapo but pandakazonyatsoziva kuti ndakatanga iri shave iri ishave kwete rekuromba harisi rekuromba iri nderedzinza. Okay.
rekutemerwa ndakatotemerwa uroyo kuti ugone ndatenderera ndaneta izvozvi kuti ndizvifumure right now kuda kubatsirwa makana muroyi akuda hanzi mbuzi kuzarira pavanhu kuti nditandirwe imba yes ndakuda kuchibatsirwa because ndaneta nekuroya ndauraya vanhu vakati wandei varume nezvese saka zvinhu zvandakatanga kuona ndazoti kurei manje ndakuya kuziva ndichiona inga ndinotobuda dzimwe nguva ndabuda panze totoenda kumakuva munhu akashaya paipaye ende zvatinoita kuvaroyi kuti tinotozivana alright zvinotozivana zvokuti unotozivana unoita kamuka feeling yokuti akunge magnet kana mubhazi unotoziva kana kuti ukaenda dzinamo mumakereke mukamba mushamwari chaipo kana kuti watsvaga nzvimbo yekugara unotokonekta munotozivana pane kamuka feeling kaunoita ikako saka ndakura ndati ndarorwa tete vangu ndofunga mukona nyika ndiri kueurope ndiri kuaustralia saka zvandakazoita manje ipapo ndezvekuti ndakazositaka kuti apa ndakuroya apa ndabatwa chechi ndabatwa kuchechi but ndaizviziva but ndichiri mudiki ndaingofunga kuti zvinhu zvandakakura zvirimo zvokuti zvouroyi zvanga zvirimo ende zvitori dzinzo zvokuti tete vangu munhu angaipinda chechi machechi aya imwe yayo saka aipinda machechi saka taitika tichakuenda kumotso kwekuya kumisangano vaibatwa ende zvanga zvisiri kana problem ende vanhu vaitoziva kuti apa noroya ende kana uchigara nemuroyi wokugara nembavha sismeve rokugara nembavha rokugara nemunhu ameno saka mukukura mandakazoita manje first marriage yangu ndakarohwa iyoyi mukereke chechi inokurodzanei pasina ramubhadharo iyi ndandeipindei aiwa tanga takawanda varoyi tanga takawanda zvisingaite mumakereke handichaitaura nezita tanga takawanda saka taiti kana vazuva remoto kana zuva rokunzi pupurai nedziva royi chimboendai pasaidhi apa tanga takawanda taitozivana saka murume wangu wekutanga ndichiroya kudaro maroya angu ndofunga handizive kuti munogona kundibvunza kuti munoda feel free because nhasi zviri kufumuka pano nhasi uroyi hwangu because huri kupera because ndakanamata machechi hakuna kwandisina kuenda nokuti handina kuhubata handina kushereketa tete vangu vanga singarombe handina kuona chikwambo kuna tete vangu but tanga taingori varoyi ndingori muroyi chaiye anotoroya zvokuti zvine style zvokuti kana kuchechi kwandakazochinja nyika ndakunoku ndinoenda muchechi ndikakuparidzira ndikatopedza but manheru ndakutonoroya saka ndokuona muri kunyika iri kure iko kunze kwamuri kuchandoko saka kuchandoko munenge muchienda kunoroyani kuchandoko aiwa zvazvinoita dhimoni iri harina mugoni izvozvi mungagona kunditengera kana ndege but manheru ndinokurayirei mwana wenyu okay mungagone kundifadza sere kana makandipa mari because ndo zvandinoda kuramba nhasi uno okay saka vanhu vese vamaiti mama muchiti makauraya vose ava ndevekukamai kana kuti vanhu vonje uno ndakatsonga kuti ndipfudze kuti pachokwadi vamwe ava taizongoshiyana nyama ndakatanga kuuraya murume wangu wecheche ndeipindei okay because taibvumidza tibva tadzingwa
kubva mumusha futi maita nhamo taura vamwe vanhu taenda takawanda tatakabata kana varume vakadzi vana vadiki zvinotyisa but nhasi ndiri kuzviramba nhasi ndikuda kutsvaga kuti sisimeli mundibatsire because zvinhu zvinonyadzisa kumhuri zvinhu zvinondinyadzisa muupenyu hwangu zvinhu zvinonditenderedza futi brain zvinotomboita kunge munhu ari kurwara zvichiti asi handina kuzvida. Saka okay, saka imimi muri kuti vatete venyu ava vakakudzidzisei vakutemera nyora idzi vari kupi? Vapenyu? Vari kukumba Zimbabwe. Vapenyu. Saka vakura vakura tete ende ndaneta nekukweshwa nyora chidzine vanhu vanoti vanogona vanhu vanoti havagoni vanhu vanoti chii but ndakweshwa nyora ndaneta but hazvisi kupera. Saka vatete ava vachiri kungoroyana nhasi ivo? Tichingoroya tese. Saka munosangana sei imi muri kwamuri kukoko ivo vari kuZimbabwe? Tinosangana in spiritual. Saka munogona kutobva kwamuri muchienda kuZimbabwe muchidzokera kwenyu? Moshandisei kana muchifamba usiku? Zvakasiyana. Ndogona kushandisa kana rusero, ndogona kushandisa zvakawanda. Tinogona kushandisa kana mwomunhu watinogona kuti iri izeteri tikasvika pakango pamadho akango asina kusimba paipai. Tinogona kushandisa munhu angori wek yokuti tinongomubereka tomuberekesa tobhururuka toenda naye. Makusero unonzwa munhu achiti mashoulders angu akurwadza ndakaneta. Even kurima vanorima zvokuti iwo teta vanenge vachirimiswa nevanhu. Saka pamunozobuda usiku imi muchienda murume anenge achiita panosara ani anenge achiti maindepi? Uyu wandinaye namutadza uyu because ndiwe ganda jena vamwe vese ndakadya ndiwe ganda jena ndada vatachitaura papaya vatataura masikati muchiti musataure nechirungu. Ava ndive ganda jena ine ndikutomudzira zvokuti ndikamutarisa hazvisi kupinda. Saka kana muchiinda anosara akavata nani? Neduri. Momusira maisa duri? Saka duri racho rinenge richiita kunge munhu? Rinenge richiita kunge munhu here? Rinoita kunge munhu. Okay. Saka mati munoenda kumakuva, saka ikoko munoenda kumakuva evarungu koko kwamuruko? Inyama. Saka dzotesa zvakafanana nyama yevarungu yevanhu vatema nenyama yevarungu? Yevarungu inoita kakuita kunge poku hainyatsonaka. Sasi kando dzamutorarama nadzo kwenyu kuno ndo vakazara ikoko? But ndinozotora nyama dzekumba dzinge tete vanombondigira nyama nasisi vangu muroyi mukuru nehanzvadzi yangu. Izvo nevarume futi? Saka izvo zvimave kumakore mangani G30 G40 muri kuchi? Aiwa ndine 35 ndichiri kuroya but handichada. Ko zvino manje kana makuti hamuchadi mimi zvinobudika here easy just like that? Ndafunga kuzvifumura ndosaka ndiri kuzvifumura kana muda kuti munditore vhidhiyo yacho nefesi yangu munonditora monditaurira kuti muroyi uyu handichazvida nokuti ndakazvipiwa ndisingazivi ndiri mwana mudiki. Handichada. Ndakatemerwa uroyi nedzinza navatete ndikatemerwa uroyi kudzinza kwedu kuno uroyi kunoroyiwa. Saka zvakangofanira kuti kudzinza kunorimwa ikwendi kokuroya chete. Sisi vangu vanoroya, bhudhu vangu vanoroya, munhu wese anoroya. Saka namasvika kumakuva muchida zvenyama dzevanhu papaya munovhura sei? Tinongorova guva. Munorova guva? Munorova guva nei? Tinowanika muti but muti wacho
vanoita punishment izvo pandakambotaura nebebe ndakatorwara zvisingaiti tinongorova guva so tinotoziva kuti apa papiwa iwo uchafa ende chimwe chinhu chiri kundirwadza chirikuti vana vangu vakapera tichivadya saka hamuna vana so handina kana mwana 1 makadya vana vese aiwa ndakadya saka munofila sei izvozvi makadya vana kudai munonzwa sei kana rakandibata hapana chandinombofila ndinotofila zvinonakidza kana ndakabatwa naro hapana chinombondichinjira because ndokudepartment kwacho hapana chandinombotya but kana zvapera manje handisisina vana ndinozvara vana vamwe vanenge nditaura ndingati chiko vakaremara vanenge vakaremara mumwe wacho ndakatomuzvara ane helmet yekuvakisa iyeye zvine kusvika mashiripitaira yokuti anzi afa vanongofa amwe wacho ndinodyira mudumbu hanzi kola akanaka here akanaka zvekuti masikati atombonditi masikati anditi masikati hold on mainini masikati anditi kana muchida ndikureva imimi ndikudza vanhu anditi torai video kana muchida nditorei video munanike kana muchida mundinanike andichadi ambotaura masikati ndikati aiwa ina nditore vanhu chivideo iwo kana uchida andika unozongondipa video yako wega handiti mazviona atodaro masikati matanishora nekuti tichiri kufamba tose here nhasi manheru and atotaura the same thing zvakutaura pano chokwadi tisimeri ndakanaka ndiri munhu anosveta varume futi nedhimoni rangu iri pane picture yenyu imwe yamakanga mazoibvisa makanga makaisa paprofile penyu nesuro mazoibvisa even isendei kana uda kusenda kana uda kudii nhasi dhimoni riri kupera nezita rajason nhasi pano ndepandichapa nhasi pano tisimeri ndati ndinoroya kwete zvekuroya zvezvekuti anzi vanofungidzirwa aiwa ndinotoroya uyu mandezadza kumudya because picture yenyu yazuro yaya yakandinetsa mamiriro amanga makaita ndosaka pamakafana nzo ndakati muchembereka ndakati pamwe kuda muri munhu ari mumvura akamirira kudii pati pamakazotaura neni paya ndakati pari kufamba sei kwapa zviri kumbonyatsofamba sei aiwa hapana zvavo zvakaipa sisineri but handiri kuda kuti ndifumurwe kuti ndinamatirwe kana muchiziva vanonamata I don't mind kune vanhu because kwandakaenda vakatadza because ndikakurakidzai mapictures emusana ndaparwa nyora dzehuroyi ndinotoroya zvekuti kana munhu asingazive n'anga muprofita asingazive andoziva kuti iri mwoyo ende kutepi ndinoenda ndakazochinja zvangu ndaya kuno kubva ndakuenda mumachechi oh my god ndinoenda ndichitotonamata but kana ndakutagita pakaoma pakaipa chaiko saka izvozvo zvamauya manje mukataura kudai so nhasi vanatiti munozovata usiku zvakanaka enda natete venyava ndinobhiliva kuti handichazvida nokuti handina kubvira ndazvida handina kuenda regai ndikutaurirei sisimeri handina kunozvitsvaga kune dzimwe nyika handisi kumenshina dzimwe nyika dzinonzi dzinoita zvezvikwambo handina kuzvimenshina handina kuzvitsvaga ndakazvagwa zvirimo saka ndatira kunamata ndinotombotsanya mufunge saka ndinotombotsanya chazoita kuti mimi mufunge kuti mukafumura zvinobva chii andichada zvokuroya ndaneta saka zvinomi kana muchinge marega zvokuroya ko munini vasisi venyu ava vane hanzvadzi yenyu zviri ndezvake inini pachangu handichazvida because handina kuona kuti pane zvazvinondipa
Yes, I'm okay. What's the way one got tell what I should do? Uri natural. Ukupiwa muri mwana mdiko kutemerwa. Wokupiwa zvokuti SIS MELLY zvinondirwadza handigone kutemva handichada kana anokwanisa mavese ekuSIS MELLY diary. Please help me, handichada aneta. Energy varume 7 vandakauraya because data majangano. Uyu ndo andasarwa naye, handina kana mwana. Hello? Hello? Hello, ndikuzwa. Handina mwana, pandiri ndatochembera handina mwana. Chibereko chakabva chasungwa neuroyi. Handisina chandinoita chekuti handitara uroyi is out of fashion and hazvina zviri kundipa and handitazvida. Ndofunga kuna amai vangu kwavari muGuwa, I think vakatondivhenekera kuti ndo vari kutondivhikira kuti kwete handichada. Saka nyama dzamaibika dzamaidla idzi munobika here kana kuti maingola zvakadaro? Aiwa, tibike totosheyana, mumwe anotodya chidya, mumwe achidya musoro, mumwe achidya ropa saka hatibike nyama isu. Munoshanda here kwamuri kunyika kwamuri? Moenda kubasa? Mati? Moenda kubasa here kunyika kwamuri? Saka namabva kwamunenge kumabasa enyu kwamunenge mabva kunoita zvamunoita munotouya makufemine power rekuenda kuinda kubasa? Ndotoroya futi vanhu vekubasa kwacho kana vandimaka. Alright. Regai ndichi vanhu vafone apa pavambomubvunza vanda kubvunza muchivatsanangurira. As much as we can take this and as a joke guys, zvinogona kuve aisi handifungi kuti ingave joke yekuti munhu anotaura chichema obva ati handichazvidi toti ijoke nyaya dzakadai dziriko endai kuYouTube uko. Joke yekuti ndine uroyi ndichishambadza picture ndichioneka it's a joke. No, ndikungoitira hangu kune munoziva kune vamwe vanhu vanenge vasinganyatsozvibvuma vachingoti ndezvekunyeba ndezvekudidi saka ndova ndichida kuzamatiudze. But anyway guys, vane mubvunzo handika fonai mutaure naye mubvunze. Fonai mubvunzo, she's very free, she's going to answer all your questions. Handika since ari kuti muri kufona ku-wrong number manje uyu Madhumbe ari kufona pa-wrong number. Pinaiwo number dzinofonwa nevanhu, musafoni pana kukola because ndiwa muri kuda kubvunzwa mubvunzo. Handitika fonai pa number handiseri natipinirewo number exactly number iyo number yekufona iri pazasi apa saka uda kufona mofona ipapapo handitika then ton mobvunza mubvunzo achikupindurai zvamuri kuda kuti mudi mubvunze mupindurwe. Zvamuri kuda kuti mubvunze munoti anzi varoyi hakuna. Varoyi vakauya pano futi vachitaura moti kunyepa saka hamuchazivi kuti vanhu munoda chii. Because hakuna vanhu vanojoka nezvokubuda achitanzi ndinoroya guys ndakazodai ndikazodai buritsai even picture dzangu musende moti kwanzi ijoko. Ndinganyebe kuti hanzi ndikuita joko rekuroya ndikaita joko rekuti ndine mari kana kuti ndine business. Rekuroya ndikuda kutobatsirwa, ndikuda kubatsirwa nehama dzangu ibi, ndikuda kubatsirwa handichada uroyi. Regai chinzwe wekutanga ari kufona. Kola hello. Hello, SIS MELLY makadini. Ndiripo makadi yenyu. Tripe, ndinoda kubvunza kuna kola ava kuti pavanenda kunoroya pavanozotora munhu uya anenge ari wiki vanomutora sei? Tinongomutora nemumvuri wedu, tinoshandisa mushonga watinoshandisa. Besi pamunofara muchichema muchiti mavhara coffin paipai. Isusu ndisi vanhu vetinochema stereki panhamo. Ndisu kutanga kutochema zvokutofenda. But pamunofara muchiti box takuviga mupfekeza masipotera anotora kudhara. All right. Then I wanted to ask as well, pane pakabetwa na SIS MELLY diary Andikone kuansa nechirungu.
aiwa ndozviziva kuti pane veganda jena. It's okay. Pane live akamboitwa naSIS MELLY before pachitaurwa zvekuti kana uchida kudzinga pane vanhu vaipa vachiti unofanirwa kugeza neonion kuti muroyi asvike kwauri anofa, kana kuti unokwanisa kugeza negarlic then ukageza negarlic ukashandisa garlic asvike. Zvinoshanda here? Unovhika sei kuti muroyi asakubata asauye kwauri? Tine pamba one patakasvika takatadza kupinda because kana tichipinda tinopinda tine musho tine gotsi but takatadza kupinda pamba ipapo panga pakaipa because ndati uyu uroyi ndowekutemerwa hausi wekuti ndakaponda munhu. Handina kuinzwai, handina kuponda munhu, handina kunotsvaga chikombo chekupfuma, handina kunotsvaga something. Ndowakutemerwa wedzinza. Ambuya angu vairoya dzinza rangu rese rinoroya tete ndebva vandipo kumuzukuru ndochipo ichi ini ndeifunga kuti chipo chakanaka. Alright, ndiri kunzwisisa hangu zvamuri kutaura but ndiri kuti kana usingadi kuroyiwa nemuroyi kuti asasvike pauri pakambotaurwa zvegarlic zvekuti unokwanisa kugeza negarlic kana kugeza neonion. Ora imimi pane munhu anenge akashandisa garlic nesalt munosvika here imi? Pamunoti hamusviki ndepakaita sei? Pamotedza kusvika pane patakatadza kusvika taiona pane dhemu remvura, taiona pane moto pachipisa, ndopatakatadza kuroya chete. Okay. Izvi zvemagarlic izvi hatizvizivi, ndokungotonamata Mwari muupenyu. But kana ndakunanga kuti ndiwe ndikukuendera ndiwe uroyi hwangu hausi hwekuti wekutamba kwete wekuti ndikutsvaga kana mbiri, muda kutobviswa handirape handina problem. But kana ndatokunanga kuti nhasi tiri kuuya kumba kwako, kana usina kusimba nevadzimu wako hauna kusimba tinopinda. Asi kuna vanhu vamakambotadza kuroya here? Okay, sei vanenge vakaita sei? Takaona pataienda I think tanga tiri mana 10 because tinosangana nevanhu vakasiyana. Isusu manje uroyi hwedu tine mashamwari akawanda kukunda imimi vanhu vepamabhuku face apo. Tinowirirana zvokuti tinokonektana zvisingaitei. Saka patakasvika ipapo hatina kupinda, takaona pane dhahwe inonzi chikumvura, pane dhemu pamusuwo. Alright, kola uchine mubvunza mumwe here titori vamwe vari kufona? Aiwa ndisisina tora henyu vamwe. Alright, thank you very much. Right, regai tinzwa vamwe vari kufona kuti vari kuti chii. Regai timbunzwa. Saka zvokuti tonyeperana chiti kwai magarlic yemuroyi kunyeperana kauku vanhu vanongouya. Inini chandinoziva nguva kana ndada kuwe dzimai foni kola ndokudropai madhubhe feni ndokudropa. Bvisai mefoni iri kumasure, dzimai mefoni iri kumasure. Ukaya nefoni tu ndinokudonhedza pasi. Okay, ndadzima sisi ndadzima. Alright, taurai naye. SIS MELLY ndida kutaura nasister vari kutaura. Inini handidi kubvunza sister, handidi kubvunza, ndanzwisisa zvamataura and chinenge chiri chinhu chamakagamuchidzwa muchikura musingazivi kuti chinorevei, iko zvino ndopamakuziva. Saka handidi kubvunza, ndinoda kungokutaurirai nokuti muri kuti maneta nenyaya iyi, maneta nokuva muroyi. And ichokwadi kana munhu akutaura paruzhinji kuti aneta kuva muroyi anenge achirevesa. Asi chandiri kukupai advice ndechekuti nyange imimi ukabva pamuri imimi usina kubva kumadziko kwawakatanga zvinonetsa. Okay, hanzi izvo kana imimi mukati mukuti maneta nezveuroyi mukati mubvise zviri kudzinza zvinonetsa. Handizvo zvamataura? Handiti ivo vari kutaura kuti ndezvedzinza.
kwamuri kuti uroyi huende, asi vakakugamuchidzai variko vachiri kushanda nahwo uroyi. Kana imi mukahufumura kuti hukaenda, vanouya usiku vanokumutsai, vanoti chii chawakatiita, wakatifumurirei. Saka zvinoda kuti ivo vatange vagadzirwa vedzinza, zvitange zvabva ikoko uroyi, hukafa ikoko kwamuri hunotofa automatically, nokuti ndo vakatanga nahwo, ndo kumatsiko kwawo. Hamena kuti mandinzwa here ipapo? Ini ndiri kunzwisisa iyi. Ndo zvandati nditaure kuti nokuti hazvingashandi kuti ivo vohurasa. Ava vanouya vachiti ko chii chawatiita, ko watirasirei. Exactly. Musakwidza inzwi kubatsirana, nosaka mauya pane vanhu kuti mubatsirwe. Kubatsirana munotoda kudzikurwa pateburuto yacho pazvakatangira, ndokuti hutoenda zvamuchose. Munogona kuurasa imimi kuti handichada kuroya because zvakafanira kuti ndoti tete handichada business ramakandipa shop yamakandipa. Kati baba because ndati uroyi ndodzinza mangu unonditauriseneko nezita yako kwandinobva. Ko madi kutanga madlava tete ava kuti zvinyatsongopera automatically modlava tete vekupedzisira mukonodla ini vatete vekupedzisira nyanga vakadliwa. Kune vanosara nawo, kune namba 2 yacho inawo, nyanga ivo vatete vakadliwa. Saka dai ivo vakadzikinurwa, uroyi hubviswe pavari, hunogona pahwakaenda ikoko kumabranches hunozoperawo kana ivo vakatanga kubviswa uroyi hwacho. Ndo zvatoziva, ndo zvatakakura tichiudzwawo. Saka hamenowo mazuva ano mwakungotota kungozvisiya uroyi hwakaoma, hungosizvinyu. Asiri muroyi wangu here, unenge unoroyewo futiwe, ndatokonekta kwauri. Muri muroyi. Pane munhu anyora comment iyoyo, ndandiri kuseka. Pane munhu ati kwayasi makonekta here. Aswedeka regai kudaro shuwa. Pane munhu anyora comment section umu kwai makonekta here. Kuti munoroya imi, ndakuona izvangu. Munoroya but muchiri kuvanza. Dhimoni rinoda kufumugwa pane vanhu. Nhasi ndiri kufumura dhimoni rekuroya. Handichada kudya vanhu, handichada ndakuda upenyu hwakanaka. Vandakadya Mwari ngavandiregerere, handichada kuroya. Madhimbe uchipo here? Ani kadona. Igaiti ndira. Vari kungoya chiti kana vari kupeka ku-UK ndiana. Kola hello. Hello, how are you? Zvino moya nefoni ndiri kukota kuti kwai vari kupeka ku-UK. Uye bondo bedwe. Ndiraiti hazvadzi muri sei? Tinofara isusu. Ndiraini mabayo ini. Tachida kuti tibvunze. Bvunza yenyu. Warati ndine mubvunzo yakati kuti andinoda kubvunza. Pane mubvunzo wamabvunza SIS MELLY pamati saka iko zvino muri kuchanduko munoroyani because kazhinji handitsika kana uri tingati tichitora uroyi hwekumusha huya. Mekutoziva kuti tiri kunoroya vana nhingi, pane magirachi. Saka apa muri kuchando kuna varungu, kwakazara varungu vanoteverera maZimbabwe here kana kuti munoroya chero navarungu. Manzwa here Kola? Maini? Mati? Manzwa here mubvunzo wamabvunzwa? Hanzi kwamuri ikoko kuchando munenge muchiteverera here vanhu vechiZimbabwe muchiroya kana kuti munoteverera izvo machena ivava? Handiteerere kana muZimbabwe kana murungu kana ani, but kana ndatibata ndinongoroya. Zvakafanira dhimoni rechihure, dhimoni rekuba, unongoba. Nokuti isu chatoziva ndechekuti handiti varungu vanoroyeka here, varungu vanoroyeka here, nokuti handiti kunoimo kana muroya akasvika varungu ndinotonera varungu 4 vandinoroya navo.
uko zvatakakura tichihwa zvekuti kana munhu akasvika pamusha pomunhu vanodeteba mitupo yenyu yako kuti vapinde. Imi zvinoshanda kana kuti dai vanhema. Ndakutopupura ndine varungu 4 vanotoroya navo. Varungu vanotoroya. Alright. Ko zvatinohwa kuti munotaura mitupo yavanhu kuti muwane access yekupinda mumba ichokwadi here? Kana uri hama tinotaura, kana usiri hama tinopinda, kana usina kusimba. Pane kumwe kusimba kwandiri kutaura ini kwekuti pane time yekuti kola yekuti ndangonzi ega ndichingoti tichipupura panapa kuti ega ndikubviswa uroyi. But pane time yekuti unofumura, unoteketera, unongopinda kana pasina kusimba. Alright, okay, handiri kukunzwai. Alright, then uroyi hune boundary here kuti kwakati hamuzosviki kwazoita kure. Like for example, makazvarwa kuZimbabwe nokuzoenda kwamuri ikoko kumberi kwamakungo. Munokwanisa kuuya muchiuroya munhu ari kuti aiwa, unatana boundary. Ndaitogara kuDubai ndaitoroya still. Zvakafanana mukadzi kana murume anokuhura ari kuitara ari kwese. Uroyi nechihure nembavha zvakangofanana. Saka munondoudza kuti munokwanisa kubva kuUK kuzoroya munhu ari kuAfrica modzokera usiku ihwohwe. Aiwa, ndinotoroya because ndodzinza racho and handicharida because ndakaroya zvakakwana at my age handichada. Okay, alright. Ko zvatinohwa kuti muroyi panoita grudge kuti azoroya munhu, panotanga manetsana kana kuti pane zvimwe zvaitika, kwai chironda, kwai chii, mushonga ubate pasina chironda. Icho kuti kuri random muri kungoti munongotageta chirwa matageta, zvine zvichida kuti mambotautsana here kana kuti muchiziva munhu kana kuti unogona kungoroya munhu wamangoona kana mumuwo zvinoita. According zvandinoroya nazvo handifunga kuti pane grudge. Ndinongwa ndinogona kungokuchiva kana kuchivira murume wako. Ndinongwa ndinogona kuchiva kana property yavo yako. Ndinongwa ndinogona kungochiva kana vana vako. Ndinongwa ndinogona kungokuchiva ndongokuroya kungochiva kwekuya kungochiva uroyi. Alright, okay, saka handiti muchiroya munoshandisa mishonga, saka kuchando muri kuiwana kupi mishonga yachona nokugara kuti mondo rachona rigara zvakafanana kana n'anga dziri muno muchando dzinoshandisa mishonga nebute. Kana madzibaba vanoshandisa matombo, saka uroyi hwangu hunongoshanda kwese. Okay, right. Saka alright, uroyi hwekuroya usiku pane uroyi hunosiyana here. Pane uroyi hwekui munhu anonokugwadzoka unoitwa zvaanoitwa, ozoita hwekuti munopindira munhu mumba usiku poita zvamunomuita ari veiti pamubhedha pamugadzira. Uroyi baba, uroyi hwakasiyana. Hwandinawo ndewedzinza, ndinoroya masikati machena, ndinoroya ende ndinotoroya ende ndichatozvifumura panapa. Nditori muroyi muhombe, ndinotoroya because ndakatozvipiwa ndichitoroya, nditori muzimuroyi. Saka handizive kuti kana ndakuroya zvondifanisa sei, handisi kuziva, but ndiri muroyi. Alright. Saka imwe information yekuzoti kana mune dhimoni racho hamusi kunyatsozviziva kuti munohodii, handiti ndopatira. Ndinotozoziva ndatodzoka kumba ndatoroya. Alright, kuti alright. Ma-victims enyu maona here kuti umwe mapedza naye pane zvamaitoziva kuti unotanga kugwara achidaitofa. Taitoziva tikamupedzera, dzimwe nguva ndinomupa kensa, dzimwe nguva ndinomupa rombe, dzimwe nguva anoita accident. Saka ndisukura ndikurayisa vanhu vakawanda neuroyi. Handisi n'anga, handisi muprofita, but ndiri muroyi. Pane wamakamboroya here mukabhohwa tsitsi mamuroya kuti ndinokonzwa tsitsi seko
tisingazivi takine imwe mibvunzo yatatisingazivi handisi kuti ndiri muroyi ane experience but ndinoda kuti ndibviswe chindibvisai ini ndikundibvisa kuti ndirambe ndichiroya ndibvisei uroyi uyu wandafumura handisi kuti rambai muchiroya handiti sekunzwa kwandandaita sisimeli vachitanga kutaura chirongwa ichi vavativo asi muchatipindurira mibvunzo imwe pane mibvunzo yakawandisa yatatisingazivi yavaroyi nokuti varoyi hakuna kuti tibvunze handiti saka imi nhasi mamauya zvakanaka kamukati imimi munoroya ende munogona kutipindura mibvunzo saka tachida kuti tiwise zvimwe zvinhu zvatosimudzana nhema mukufamba umu kana kuti varoyi vanodai varoyi vanodai mukoma kubvunza kwenyu kunoroyiwa here akambonzwa muroyi tinongohwa kuti nhingi vana nhingi vanoroya nana nhingi but hatisina kumbosangana nati kuti tikataudzana tingava neconversation yatinayo iyi saka sei muchibhirivha kuti kunoroyiwa aiwa handisi kuti aiwa kutoziva nokuti techiwa kadiko hakuna tingati munhu mutema kune ungati kwaye mukanzwa skiri yamuroyi wamunoti haroyi yacho ndiwo muroyi wacho here ndinogona kukuroya mukomaka mofunga kuti ishamwari renyu kukuroya kuhope ndinogona kuya kuhope ndiri muroyi saka handitazvida ndinogona kupfeka inini hanzvadzi yangu hanzvadzi yenyu ishara nemi ishara nemi yokuroya inovata meso motofunga kuti akaipa mugopfekerwa mamunhu amusingazive muchifunga kuti akambomahwa here kuti kana kuti pane pachakambobvuruka here pamane pamabvunzwa natsimilapo kuti pane wamakambotadza kuroya here ko pane pamakambosvika because kune vamwe vanogona kubata varoyi kune pamakambonosvika here mukanamwa aiwa handisati ndamboita ikoko zvakangofanira kuti handisana kubatwa zvangu zvakafanira kuti kana usina mapepa sometimes unoenda kune imwe nyika haubatwe inogona kutosenza ne21 years vakaubatwe okay alright ko saka urati mubvunzo wangu unopedzisira unogona kutogara usingazivi kuti ndine shanda rekuti upenyu hwangu kuzvinhu zvangu zvikundiremera ugara 20 years kuchingoti aiproblem nokuti maybe handina mari but pane maproblem anoitika muupenyu kuti unenge usingazive yes ndiri kunzwa alright pandambobvunza paya muna unyatsondipindura kuti pandati pane wamakambo because handiti maroya pane woita zvimazuva pamwe zvitatu kana 1 week munhu asati afa handiti ndati ndakaroya vanhu vakawanda since 5 years I'm 35 years ndakaroya vanhu vakawanda ndakauraya varume 7 ende dhimoni hadzicharida kora ende don't please keep on asking me this note handitada kuroya haisi sketchy handiuye vamhepo neuroyi ndinotozoroyiwa futi ndozotunganduwa varoyi vangu izvozvi vanotozonditonga pandiri panapa rukunzwa alright maita basa yenyu nekupindura imwe mibvunzo yangu ndinotozourayiwa muchazozwa kuti ndakaurayiwa zvandiri kutaura ndida kuti zvifumuke ndataura zvandiri ndinoroya ndinotozotongwa bvunzaiwo nozachinyakare ndinotozotongwa kunzi watifumura ndotozotungwa inini ndourayiwa I hope and trust kuti zvamatofumura kudai uye nekuramba kwamuri kuita Mwari vachakunzwai nemuzita raJesu muchaitogwa zvakanaka muve nenguva yakanaka chimbondinamatira ikakora ndiona kuti munoda kutauriswa imbonamadetsinzwa you seems like you're holy alright ngatinamatei baba vari kumusoro kudenga tinouya pane inonguva pachigaro cheu chekwenyu tichibvuma tose kuti tiri vatadzi mapuwa mujesu kristu makati ani nani avadaita zita ravo Jesu muchamutswa ana Matthew 7 makati imimi kumbirai muchapiwa tsvakai muchawana tauyawo isu wangu tichikumbira itaiwo kuti hanzvadzi yangu iyi zvakanaka itisei mweya vakabvisa mweya yakanga ina legion yakawanda pana legion akasara achena
ndisaiwo mweya iri pahanzodzi yangu iyi ishe Jesu Kristu sekutaura kwamakaita imi itai kuti mbiri yenyu ionekwe iri mukubvisa mweya yakaipa panasisi wangu alright maita basa hanzvadzi maita basa alright Madhumbe wadzoka ndadzoka ndine shungu nasista ava vari kuchema mweya wangu unorwadziva vachichema kudai zviri kuratidza kuti zvavari kuita havasi kuzvida vakatozvipiwawo nevakuru vakazvitanga nazvo kwambonzi makonekta muspirit kwambonzi makonekta mumweya dawo mani kusabvudza kuti kugodza idzi madhumbe idzi kwaita konekta mumweya muri mumwe wedu handisati ndaona zvaanotaura zvokuti anofamba anodya vanhu anodini handisati ndakambozviona ndinovata ndomuka nealamu yangu yokuti ndiende kubasa saka inini handisati ndambozviona asi mweya wangu unorwadziwa inini ndakakurira kumusha saka ndinoitaura zvandakaona kumusha madhumbe amupe kumozambiki here kana kunyanga ndiriwo kumozambiki ndokunotoitwa zvouamuvekunyangaaaasa here imimi kusouth africa muamubve kunyanga imimi madhumbe sharo kwenyu kune zvikwamba ndatirege kutaura kune zvikwamba kune zvinhu zvinoyera pane zvinhu zvinonetsa muri zvekuti hazvikomborere madhumbe. Cool down. Let me tell you, my sister, cool down. Madhumbe kana uchibva kwako kunyangaku ndokwakwaine huroi kwesoko ndipo kwahuri saka ndichida kukuudza kuti hupere sei unofanirwa kuenda kuna ana tete vakatanga nawo ivona vonamatirwa iwo huroi hopera ikoko tete yangu kana vasingananga toda kuti uda kuti tete yangu ndivafose here izvozvo zvishandatoiezvozvivatoziva vanokuvinga inotona mafoni madhumbe handizonzi zvoniwa tanga but nhasi madhumbe thank you I love you but nhasi I love you so much enda kune vakuru vako hupedzwe uroi ikoko kwete kuti iwo kanya hutaura pafacebook hauna kuhuona pafacebook wena hauna kuhuona uroi pafacebook my sister. Who are you? Can I ask you who are you? You are telling me that I should not talk on Facebook. kukuudza kuti uroi hauna kuhuona South Africa. Bullshit! Get away from my page. Ufanzi kutama panapa. Ndiri muroi. Get away, I don't want to see you. saka wafuna kuti ndiri kutamba here saka wafuna kuti but kola mainini madhumbe haana kukanganisa madhumbe ari kupo inonzi ari kupo pfungwa dzake dzekuti zvinhu zvinyatsopera izvi dzokera ipa zvakabva madhumbe haana kukanganisa ari kuti zvipere kuti zvinyatsopera madi kuenda kuna vatete ndo vanofanira kuti zvofanira kuti kutanga kurawa kumudzi kwazvakabva zvakaoma munotodada nahuroi wacho munenge muri kutodada naho. It's okay. It's up to you because I also thought she's saying adona madhuvereka itinzwa kola hello yes kola ndoda kubvunzawo kakola. Hello taura ari kukunzwai kola. I think mari vanokuitirai zvakanaka mazvinzwa zvamaconfess
zvakanaka. Thank you. Yeah, thank you. Thank you, Kola. Right. The guy thinks Thank you, my love. Can I hug you? Atodona Kola, hello. Hello. Yes, I got somebody say. Yeah, I'm great. I just told her now, yeah, my Ndakatanga Kuroya. We are going to go Tukunzwande. That's I don't want it.
true story, whatever. Uncle, ndaneka nehuroi, ndinaroya, uncle. Mwanagara naye agare mwezi, anofa. Murume wandagara naye anotofa. Let us save it, varume. Murungu. It's none of your business. But the basa can you walk away? That's that good. SIS MELLY, that is the bonus. The inferior. SIS MELLY. You find a picture of my video. I'm going to shut up. Do it a video call. Do it a video call, my name. Hello. Hello, Krisai. Musha Marisa and God. Tiri right, Edu. I do have a minute. Ndichataura nechirungu nechishona, but kana sisi vachiri kundinzwa ngavadai kunamata kwacho kwakapusa zviya you know, kungoti havachada Kuroya, saka ungonamata vachidai kana if she can follow me kuti Mwari musiki wangu hanzitevera kumashure kwangu kola hanzitevedzera kumashure kwemunamata wamurupiwa mukati mainini. Hello. Hello. Mainini. Hello. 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 Hanzi nakola ndinoda kuti mutevedzere zvandiri kutaura kumashure kwangu. Sorry, chichema because andikona kuenda paneponi matara picha yangu zvese andikona kunyema chitevedzera kumashure kwekola zvavari kutaura imi muchitevedzera kumashure. Tevedzera kumashure zvavari kutaura. Kola hande. Ndimi musiki wangu, ndimi makatipa mwanakomana wenyu Jesu Kristo akatifira pamuchinjikwa, neropa rake ndiro rakatipinza mukuwanana kwenyu. Muzita raJesu Kristo ivai muvudzi wangu. SIS MELLY, I can't follow the prayer because my device. Alright, chikoteererai vachitaura, chiteererai vachinamata. Chiteererai. That's what I thought kuti kana makanga maka musingachakwanise kutaura kamuchinditeera Mungu ane mweya waMwari. Mweya waMwari ndinoti Yesu Kristo neropa rake rakakupai mukati muve mwana waMwari. Saka mukatendera mukati menyu muhana makandipaziva kuti kutsarukana vakawanda vane mweya wakaipa nani wenyu Kuroya. Takunzwai nekuti machema zita Yesu Kristo ndiro richakubuditsai richakupinzai
mweya wako wakanaka. Ndinotendera Mwari kuti ndito zvaachakuitai. Amen. Amen. Sis Melly, I'm so sorry. No, ndatoona kuti ngionga chitotsva ngionga chito ngionga chipiswa nemunamati wehanzvadziwi ngionga chinamatwa apa ndozvandatoona. Aiwa, nasingapiswe zvangu. No, I don't want to rush. Sis Melly, it's not a joke. Sis Melly, and I'm struggling. Okay. All right. I can see you're laughing, you're doing whatever you're doing. But Sis Melly, isusu tinenge tichiverenga comment section comment section mungoza inotonyora chero singadi kuseka unobatwa nesetswa kwete kuti tinenge chiseka imimi zvinonyogwa necomment section muchero vachida kutaurawo unopesera ungoseka chero singadi. Kola hello Sis Melly, taskera muskera sei taskera ndangandichiti zvangu inini Sis Melly ka. Yes, I understand Kola. I realize kuti amai baba vangu ndazozvizasi time yange yapera ndatokura. She was really sweet asi I realized kuti vaive muroyi and vaida kutsira inini asi ndakazviramba nezita neropa raJesu. Saka kuna Kola sisi vedu ava vaka it's not too late vanokwanisa kuzviramba. Ende zvinoita vagoponeswa nezita raJesu zviri kuvanetsa izvozvi shamiri ringotama izvozvi ndinozvibhilivha Kola ndiri kukutaurira chokwadi handisi kukunyepera kana uchinzi unoona ndiri kutaura kuti ndakazviramba vavangozogara muchipatara mazuva mashomaofa kwavakaita vakatsva nei ndakazviramba nezita vakatsva nemoto vachibika ndaive ndisipo asi ndakazviramba nezita neropa raJesu asi zvinozoitika manje ndinozovarota nanhasi ndinongozviramba kuti no ndakaramba shavi ravo iro nezita neropa raJesu. Saka ndinotaura ropa raJesu saite hasha taura Jesu ndiponesei taura zvandiri kutaura izvezvi satembeama ngaritidze shaviro kuita mafaa zvitizi ndichete zvandinoda kutaura Sis Melly ngadzikambe ozviramba otaura kuti inini nhingi ndinoira chakati munotukana panapa kana ndakurava ndega ndinoava ndega ndine nyoka chichichi but mukutanzize zviramba izvezvika ungoshofanira kutaura zita rako isusu tiripo comment section vari kukubatsira wotaura kuti wozvitaura wozviramba nezita neropa raJesu ndochete zvandinoda kungotaura manje uri kukwidza voice hapana chandiri kunzwa uri kuita hasha richaramba richikutevera Ndakatanga Kuroya Ndine ndinomaiwa kunoku tinozomaiwa tinonyengwa nevamwe kunoku tinonyengwa kane uroyi it's not easy. You guys munofunga kuti Sis Melly vaita plati ndatonyengwa panapa tinonyengwa nezvikombo izvi tinotonyengwa saka ndanyengwa zvinorwadza haisi yeya munofungidzira here ndotonyengwa panapa ndotodiwa ndotoitwa kwese because that's the agreement. Uroyi wandikukutaura kuti chindibvisai imite Hello, maswera sei chirega chizwe vamwe maini. Hello. Vaswera sei.
ndaswera siswera kola uyu ari kungoramba achita the wrong confession ari kutsvaka deliverance from kuroya but confession yake kuti ndiri muroyi ngaaribuke kuti ini handichada kuroya. I speak the blood of Jesus upon my life. I denounce whatever spirit that were given to me knowingly or unknowingly, and I want the blood of Jesus to start speaking a new life in me. Forgive me, Lord, for all I have sinned. I am a new creation in you. Holy Spirit, lead me to still waters. Lead me to a place that is higher than I. Manje confession yake ndiyoti ndiri muroyi. Vatete. What is tired of aiwa kola sismeli andikuletana nechirungu kola my sister andichatana nechirungu because ndikarambwa ndenda kupiko naye mukoma wangu andichagona ndiri kutaura nechingezi iti ndakupenti ndikuta nechingezi. Over me. The blood of Jesus that was spilled on the cross is the blood of Jesus that was speaking resurrection life in me, my brother. If my family is supposed to receive deliverance, may it receive that deliverance through me. May whatever that was spoken by our ancestors sent through me, may I be the beginning of Jesus in this lifetime. Declaration. Because what you have done is you have declared war. Of course, I just know to take 5 years. Yeah. Jesus on your side, take Jesus. To be filled with the word. Right now, stop crying. New Testament. Matthew, Mark, Luke, and John. The life-giving words of Jesus are the ones that you're supposed to be confessing right now. You're doing the wrong confessions. That's why the enemy will always have power over you because you don't know what to say with your mouth. This world is spiritual. Don't take anything for granted. Busy kutema pana vaore vatori busy kungana 12 midnight ningwakarara which is ndikurotate 12 midnight muka. Sister Melly will tell you about the power of midnight prayers. She's a testimony of midnight prayers and deliverance through midnight prayers. So wake up. You know what? Life happens, shit happens. But right now is the time for you to stand up and stand tall. Know that God is on your side. Thank you, Sister Melly. Right. Thank you very much, Kola. Powerful words. Thank you. I don't know what I'm doing. Hello, Kola. Hello, Sister Melly. Muri raite ranjani? Hello. Tokunzwai. Apana zvinhu zvandinoda kutibatsirana nemunyama. Saka amene kuti pakubatsirana apa anenge ari kunyanya kuita kwete. But ndinoda kuti tinge tichizwasana kuti tibatsire because kana iri nyaya yekuti akatemerwa uroyi zvine mastages from what I know. Right. Kana uchiroya kana uri mwana mudiki vanoti unotanga uchiroda right? Stage iyoyo. But pane stage yekuti ukanga watemerwa nyora hazvigoni kungopera nekungokonfesa nemuromo. What you need kunova kufanira kuti kunyanga ukazvikonfesa but kufanira unoparwa nyora dzidziswa tofanira kuirezwa from your body. Like that's another stage. Then pane stage yekuti futi kana ukajoiniswa uroyi uya ozosvika pakutodya nyama unenge wakumberi futi hazigone kudzeka vamwe vanototi kurutiswa futi unenge waona kuti vanhu vanokubatsira vanokunamatirisa then onoda zvokurutiswa zviyazi anibona. Saka kana kuri kuti ipapapa akatotemwa nyora akadyitwa nyama dzaanokuta kuti anodya nyama anogona kutaura achikovekweza achi hanchada but zvinogona kunetsa ada kutoti anofarwa nyora zviringu pamuviri wake anofanira kuti nyama iya hani mazvino. This is the chokwadi. Uyu ari kutaura saka izvozvo kana vachida kuti zvibve vasiyane zvinogona kutosika kunyange zvezvekutemerwa kana kuti zvekudii nekuti zvekutemwa ndezvedziza zvokutarwa ari saka wachini kuti kana iye asingazvidi anogona
kusarogaidza akaona atete kana kuvakakupa kana vakati chaanofana handidi kuroya handidi kana ndiri nherera handidi kuroya SIS MELLY Kento datere anofana kubvitwa nyora idzodzo pamiri pake anofana kurudziswa kuti ubva azoreura ubva pamba achikonopesa nyaya dzekuti haachadi ngozi izvo togona kuti nezita rajesu tese zvatokutaura chiti hazvishande manje ziyazvi kuti tingoti munhu anofana kunamata kunziko kungoti katokofumada kuti SIS MELLY ndada kunoroya handichada hati mukuzona manje kunamata kana ndada kunoroya kwanti mauya pano kuti kubatsirei kuti musaenda kunoroya zvino kana makuti moda noroya ka aiwa hapana vanhu vanonamata ndakuda kunoroya zvangu so maadvice ndeyekuti anofana kutsvaga rubatsiro rwavanhu vanogona kuisa mapozi that is kana zviri izvi but pane imwe pfungwa inogona kubuda futi kuti imimi kana iye atada kuzvifumura kufumura manje anofana kutoti ndazvifungura kudhara mister ndazvifungura handisi kuda uroyi ndakaroyiwa kudhara ende izvozvi ndakuda kutonobuda kuroya ndakuda kutoroya izvozvi notime yangu ende idhimoni adi koti kambogara newe nhasi ukamborega kuenda kunoroya ke yekola ndanditaura naye ndichiti nhasi tikamboswera tikambogara naye pana arege kuenda kunoroya kwacho zvinodii munogona kugara naye kuti arotisiya neduri pano haana kwaanogoenda zvake but ini ndirenyaya ndada kuti ndionese kuti imimi here hamuna mumwe munhu wokukama wake wamunogona kutaura naye mimi mobatsira naye muchindo panofananga pane munhu anova achikonfemozo ari kutaura zvinyatsova neirini handina munhu akangotanga tangomuziva pashoni sure isu handina mumwe munhu andiri kuziva my advice kuti uyu kana muda kumubatsira rambai muchiget to know her better then mozivawo kana hama dzake munofanira kuoneka eza mukoma kana anova munofanira kunge muchitaura naye ukena state to this zviri kutaurwa nehama yedu so that imora munomubatsira zvakaanogona kubatsirwa zvakadifferent ways both kune vamwe vanenge vachiona kuti pamwe zvimwe zvii zvekuti anotobuda zacho pamwe pane zvikuitika mupfungwa make handiziona saka inozozoda kuti imi muchidyawo nevanhu vanogara navo kana kune vanhu vanonyatsomuziva zvekuti papadai atotaura nezita rake nesende munokwana zita ataura pano palive 1 zita ataura pano palive kuti ndinonzi rebheka ati rebheka chiya mino senemi ataura but ataura pana basa rake akataura zita pakati vanomuziva manje vanenge vachatoziva zvikuitika nepaari wozinoza kuti ari kona kuitika ari kuita zvinhu zvaanenge asingatozive futi zvekuti ari kona kuti takabuda ndikazodai pamwe zvichitoitika mubrain wake if you know what I'm saying ndikuzwisisa saka izvozvo mufanira kupambana get to know her better background yake nekwakabva nezvaari kuita basa rakuita zvinenge mukanga makuziva manje makuchiziva kuti makufamba naye muchibatsira nekupi manje ani mazona kana zviri zvokuti izvozvo vakatemerwa momubatsiro motsvaga vanhu vanomunamata kana zviri zvokuti zvinenge zvichikuitikawo musoro make zvichiitika vake kumusoro ake pasina zvikuitika vanhu vanotaura kuti aiwa zvinhu zvikuitika musoro make makutsvaga vanomubatsira manje kuita kuti damaidi kubatsirwa chakuona kuti ada kubatsirwa but tiyakuziva kuti anobatsirwa nzira ipi zvakuda kunge mai atomuziva chaivo chaivo zvichinge zvine vanhu vanenge vachikuudzai chaivo vari padhuze naye varikuzoti munhu anodai tiunza tososo reni from bed unogona kuti mubatsira wozoti pamwe ari todawo maybe yabva rada chii izvo zvokune makunzwa nevanhu vanogara naye iye akonyatsokupa information yekuti zvimwe zvacho zvinoitika asingatozivi alright thank you very much kora regai mamakozi ari kunetsa aya regai titore mamakozi timbonzwawo vamwe iye abva atodonha paangotochema pepe abva adonha ndikutofunga kuti ndisambomudo ndofunga kuti ndisambomuedha asi chandozita chekuti achafolowa chete life iyi she will see the story achaiona regai ndimbonzwawo vari kufona ava kola hello hanzvadzi nhamba dzinenge dzakapinwa dzekuti mufoni hamusi kudziona here handina kudziona ndatoda kutongovabatsirawo
no problem yavo. Okay, pane number dzinenge dzakapinwa papaya ndo dzine number dzinofonwa. Iye ndatozongokudairai because iye adona ndo yaanga ari. Iye musikana mukadzi we. But handei. Alright. Nyaya ndandoda kutaura kuhanzvadzi yangu iyo ndeyekuti zvaari kutaura ari right because chinoitika ndechekuti munhu kana uri mudambudziko riyariyai sometimes unogona kupedzisira munhu wekuti unenge uchingoti chero zvazvaita kana ndikadhakwa kana ndikafa kana ndikadii because unenge uchiona kuti life yako haina vanhu vari kukubatsira saka ndoda kumubatsira nenzira yatinokubatsirawo nayo vamwe vanouya tichivabatsira vachiita maproblems akafanana neiwayo. Muri which killer? Mati? Muri which killer? Aiwa kwete kuti wechikila but tingori vanhu vekuti kana munhu achitambudzika tinongomubatsira paanenge achiita kwete wechikila. Nyaya inoitika ndeyekuti inini tinongobatsirana nekunamata sekubatsira kwatiri kutaura ikoko asi nyaya hombe ndeyekuti problem yake yaari kutaura uchiberekwa munhu mukurarama kwatakaita isisi tichikura vakuru vedu vaiva nemisikanzwa saka munhu uyo anenge akadyirwa nemukuru kana kuti natete kana kuti nambuya kana kuti namai vanodya inonzi pfuta iyai saka pfuta yavanodyiswa yekuroya iyai zvainoita ndezvekuti mumwe inotozopera nekufa mumwe inogona kuti anenge akadya anogona kurarama kana more than 100 years mufamily iye akarwara kunofa mwana mudiki because anenge achirarama inonzi gore mucheche kana kuti gore mwana iyai kuti panoberekwa mwana mudiki anotora makore emwana mudiki uya ubva iye ubva azorarama makore aya saka zvinoitika ndezvekuti isisu kuchechi kwatinoendawo kwatinombonamatirira kwedu kwamutongo tinotombopinda ivheri munana South Africa nenyaya dzakafanana neidzodzo tibatsira vanhu handisi kutsvaga vanhu handinoda kuti ndimurasise but ndoda kungomupa advice yekuti anogona kuzviita iye ari ikoko. Nyaya inenge iri paya ndeyekuti system inoshandiswa pamweya wemunhu nemuroyi anoshandisa zita surname nemutupo wako kana iye asiri iye akadya pfuta izvozvo zvinorambwa zvakanaka zviri smart as long as asiri iye akanoaplya kana kuti akanokumbira zvinizvo zvinorambika because munhu akamugadzira anenge akangotora zita rake nesebe nemutupo ubva anonyora kana hanzi ndakatemerwa nyora idzoka munhu wese ari panapa akararama almost 40 years and above taidzitemerwa tichikura kumamisha but vazhinji kuti tizoenda kumacheches it's because of zvinhu izvozvo saka nyaya yandiri kutaura ndeyekuti iye ari iye pachezvake SIS MELLY kana achida kubatsirika unofanira kungozvipa dzati 3 days dzekufasta dzekutsanya paunotsanya 3 days dziyati iwewe unenge uchitaura zita rako ende uchitaura surname yako rekuberekwa naro kwete ende kuzozvitsvagira takura utaura surname yako utaura mutupo wako chinhu chaanofanira kufesa iye nedzimu yedzinza rake kupopotera mudzimu wedzinza rake kuti sei manditendera kuti ndishandiswe mabasa aya because uruyi ndehwekutenga hausi wekuti unenge uchitonzi unenge uri mumusha uruyi unoita kutengwa sometimes tete ivavo ukazozvitsvaga vanenge vakaita zvekutotengawo nenyaya yekuda kutyiwa kana kuti nenyaya yekuda kushandisa vanhu kana kuti nenyaya yekuti vanenge vachiti ndiri kudadirwa saka iye patime yaari kutora varume achigara navo achirambwa varume vaya vachifa that spirit inobhenefita kuti iwewe warombe inenge ichiti mari unayo everything unazvo but kutambudzika kwaunenge uchiita mweya wako kuya ndo chinhu chinenge chichivafadza sometimes iye anenge achishandiswa kuti pavanoenda kunopinda musango kana kuti kunoroya iye anogona kutoiswa kumberi panonotsvagwa maprofita kana kumafamily kwavo ikokova iye ndiye anogona kutoonekwa vamwese vachisara vari kumashure because of that name rake zita rake riyariya parinenge rakaiswa muhari parinenge rakachererwa kumakuwa kuya kuti ribve ikoko iye haagoni kuenda kumakuwa director achiti ndipise zita rangu iye haagoni kuenda kuna tete director achinovanongedza kuti makandigadzira ndipisei anourayiwa ipapo izvo ndoita zvekuziva kuti varoi vanouraya zvekuvhunza kana direct but tiri riripo nderekuti anofanira kurwa mumweya orega kurwa panyama because akada kurwa panyama vanomupedza simba but akarwa pamweya anokunda because secret
secret iripo ndeyekuti iye handitori kunzwa ari kuti anoconnected nezvinhu zvinokuti kana akasvika paground system yacho inenge ingoripo kwaari ikoko akaenda kuSouth Africa akasvika munzvimbo ine varoyi handiti iye system yake iri paari inotonzwa kuti asvika mune vanhu vanoroya futi vakafanana afikanga kucontrola saka isi tiri kuti zvinhu izvozvo zvinopera zviri very very easy anogona kuenda kune mamwe maprofita agotorasiswa agototengeswa machira agotobikiswa kana kutonzendei kumvura zvese izvo zviyazvihazvishandi izvo zviyazvihazvishandi chinoshanda inyaya yekuti iwewe wakwanisa kuwithdrawa here zita rako parakanyorwa mumweya handinomunyatsonzwa secret iripo ndeyekuti agona here kuwithdrawa zita rake parakanyorwa mumweya parakanyorwa ipapo because tete kana vachishandisa uyo ka pavanongoenda kuvakuya kana pahari yavo vakangodedza zita rake iye ari anogona kutanga kutochema akutotanga toti zvatosiyana chero ari mumba nemurume akutotanga fighting murume wacho sekutoti anenge achitoti haundiite zvekuita handiri mukona because that spirit inenge yagara atochinjwa asisiri iye chaakushanda ipapo iye hari iyaya inenge iri kumakuva saka inenge yakushanda nevanhu vakawanda zvokuti inenge yakumupa simba pamune muchitaura naye paepayeka anogona kusatosvipa nguva yekuteerera because anenge ane nzeve 4 2 dzake dzekunzwa plus 2 dzemweya iyaya saka mweya iyaya inenge ichiti ikanzwa yomupa hasha yomupa shungu kuti no ramba munoona nezuro paakataura nemunhu truly speaking zvake haasi kuaustralia ari kuuk haasi kuaustralia tazongoitauro hedu kuitira kuti vanogona kuziva because since auya nevoice rake chairo but shes in uk munoona nezuro paakataura nyaya yake kuti ini ndinoroya achida kutaura nezuro tikamuti aiwa chirega kugozouya mangwana vakamira nenyaya yakutioni munoziva kuti usiku hwacho ka arara anga achinisendera mameseji asinganzwisiki chimwe chirudzi chena asinganzwisisi hanomaona ambotanga chichi takarara kunouko mamwe mameseji anga achipinda na 1 2 am 3 am handika azoguma tofunga kuma 3:30 ambotanga chiti akanyora akanyora hanti zvinotodza kuti message deleted pasi dzekupesira izvi ndozvanzenge dzakanyorwa chiro chena asinganzwisisi saka ndafuma makuseni pandamaona kamusendera message kuti muri kuti chii handisi kunyatsonzwisa zvamanyora hanomaona that was then hana kuzopindura saka zvatinetsa kuti pari kumbonya sei system yacho mune right tete system yacho zvainoita ndezvekuti iye memory yake inenge ine kabo munhu mukati zvekuziva kuti dandichitaura naneki but system iyoyo zvainoita ikaziva kuti une munhu ari kuda kukuhelpa iwewe ikaziva kuti une munhu ari kuda kukubatsira kuti pane munhu ari kuda kukubatsira zvakangofanana nekuti uchibva kumba uchienda kumuprofita handiti muroyi anotoziva kuti muprofita wauri kuendera kawo haana basa ende anoshandisa mushonga ende hatikwanisi saka time yaunotosvika ikoko iwewe kumuprofita wawayaka anogona kutotanga kutokuprofita urimwe dondo zvaro utotanga kutokuudza nyaya dzana baba vako but iwewe ndione problem because of that spirit iya yaziva kuti uri kuenda kwauri kuenda uku zvinonopedzwa saka zvisavo zvavari kufanira kuita ndezvekuti ivo vari kufanira kutsanya iye ega pachagega because minamato yevaprofita aka inogona kumunonokera then kana atsanya iyega anofanira kuzodzoka kwamuri imimi nhamba dzandashandisa idzo dzindo dzangu okuudzai zvaaona iye because uroyi unofanira kuti vamwe vake ivavo vanofanira kudzoka kumadreams ake vachimuudza kuti takundigana muri kunyatsonzwa zvandinotaura havafanira kumuudza panyama because panyama akada kuenda kwavari anouraya vanofanira kumuudza kwaari iye direct kumweya kwacho kuspiriti kuti wakaoma because inini haedi vanhu vakawanda muno muzimbabwe ndakaenda kubulawayo my sister ndichibatsira vanhu vane problem yakafanana neiyoyi kunonzi kumbembesi kuya ukoko kana muchikuziva tienda hold on pastor hold on amene ari kunyora tanzi SIS MELLY have always said kuti munhu yakadha kwanonetsa you are talking about the wrong person don't lie. Do not lie. I never came here and said zita remunhu. Munhu wangu ndinotaura naye ndokuzata anonetsa. Ari mu comment section. Wandozata akadhakwa. Pane mwe musikana mukadzi ari ku UK so like now she's a friend. Kana akadhakwa ka anora usiku sachisa ma message yake like zvisina basa yekuseka kudididi. This lady I don't know her. I met her pano yesterday. Wangu ini wandoziva ari mu comment section wandozati anodhakwa even ma admin they know her because anetse any ndege anoenda kuma admin ese she's in the comment section she is there.
Hasiriye, musanyepa vanhu munofambisa zvinhu zvisiri izvo. We don't know this lady called Nezuro pano tiritese, and we asked kuti, are you sure, are you really sure? And then maneri ndikatotaura nemadmin, I spoke to the admins maneri ndikati, guys, do you think kuti vakati mufonerei? Ndikamufonera and akaramba akatsika nenyaya yake. Anomaona ndikataura it will talk tomorrow. Listen to me, my comment section mukaatedzera munogona kuita stress. No, but zvakaipa kuti vanyore zvinhu zvavasingazivi, because the one watinotaura naye everyday ataura nendega anosara chinisa andiselina anonetsa mukoma godzi ndakatomubloka anditika uya atombouye haafoni palive apa achitaura zvokuti izvi zvakanyadzi dzakafanira idzidzi anotaura zvechihure chake chanenge achitaura rimwe mucomment section. Vanogona kutopfekwa nemweya watiri kutaura iwoyoka mugototadza kubatsira munhu muchiti munhu anopenga, mugototadza kubatsira munhu muchiti munhu akadhakwa. But ndiri kuti inini kudhakwa kwake nekupenga kwake ka zviri kukonzerwa neproblemu yatogona kumubatsira. Ngatitsvake chikonzero chaita musoro utemi. Ndiri kuti the same problem yaainayo munhu uyu anditika, the same problem iyo yaainayo ndakaenda kubulawayo inini ndichinobatsira mumwe munhu aiva neproblemu iyoyo ndoitawo hakusi kumazuve bada handidizvi kuita sterek kana go back to center, but kutaura kuti problem yake inopera nekunamata. Inini ndakaendako ndikanoona mumwe sister aienda kuisland aishandisa same order iworo achitoita izvozvo zvekuti ukamunamatira aimanifesta, but at the end akazouya ndobva ati nhasi ndarara ndichidzipwa. Anga akachekwa huro, but anga akachekwa nenzara nevamwe vake vachimuratidza kuti vaimudzipa. Akati muri kuona zvandaiudzai Nezuro, vanhu vakatoti anopenga, but takazobhilivha ka munhu uyauya aidzipwa zvekudi kusvikira vamwe vake vazomusendera meseji yaakaisirwa nemumwe wake shamwari yake friend yake yaaita naye zvecross border, akati iwewo wakatitengesa ende wakazoenda kunopisa, saka tatadza kudhila newe, saka chiti pamwe munhu wekudhila naye because iwewo ndiwongori leader wedu. Even kumarondera one akaenda kumarondera chibatsiro. Saka ndikuti hanzvadzi yangu yokai ngairege kutarisa makomenti akutaurwa nevanhu vasingagoni kumubatsira, because iye chaari kuda rubatsiro kuvanhu handitika. Saka isiso ngatinamatire kuti kana ari mwari mupenyu watinonamuta isiso akamboyambutsa vamwe ka hanzvadzi yangu iyo inofanira kusunungurwa kuti kana ikasangana nemurume mumba inofanira kuva munhukadzi anoteerera murume, inofanira kuva munhu asingafirwe nemurume because of that spirit. That spirit inenge ichiuraya nenyaya yekuti iyo yacho pachayo inenge ine mushonga unoshanda unonzi gondwa waturuka wekuti inenge ichiti murume haufaniri kumuwana physically, unofanira kumuwana spiritually. Ndozvinoitika iyo ngochishandiswa semusikadzi wezvinhu wekuti unogona kungosvikira pane murume wawada, unongoerekana murume uya akutorota uinaye achitorota achitopomba aine musikana kana mwana wechikoro achitopedza zvaanenge achida, but ukangoroorwa physically chete nemunhu anotongobvisa pfuma, munhu iye anobva afa, haararambi nguva yakareba. Oro eozi unogona kuti watorana nemumwe munhu wotoita mwana uya agotofa kana kuita problem yekuti unoramba uine maproblem. Saka ndiri kuti zvinhu izvozvo zvinopera. Iye akangozvipira kuti anoda just 3 days dzekuti anenge achikomerera hoko yaMwari kuti Mwari inini handisi kuda zvinhu izvi, zita rangu ndinonzi Nengi, ndinorarama, asingaudze munhu but achiudza Mwari. Harakanyorwa ipapo Mwari ridzimei, tete vangu vanonzi Nengi, ndo vakaita kuti ndipinde muzvinhu izvi Mwari. Ivo vane mhuri yavo, ngazvipedzerane naivo. Kana kuri kuti ivo vane zvavari kuita pandiri, Mwari ndimunotonga ine hatitonge. Achinyatsonamata 3 days idzodzo pavanomushanyira vanowana ari magetsi ega ega mumba imomo, zvekuti munamato iwoyo akauita akaperera akateerera zvandiri kutaura izvozvizvika akanyatsozvita akaperera 3 days padzinopera vanotouya havaregedzi zvokuti anotokufonera imimi kuti vanhu vaya vazouya, but vandiudza kuti mumba umu hamuchapindika. Because chinoitika ndechekudai soka comment section sometimes vanofungwa kuti zvinhu zvakadai so majokes. Munana ndipo panoziva kuti mumwe munhu anga achida kutobuda pachena kuti akonfesewo ataure zviri kumunetsa zvakafanira izvi zvika izvi haachabudi, because people are too judgmental. Anti munoona people azvirevo kuti izvo zvitikada chokadika you see kuti pana pa 1.7 handitika pamwe asiri yega ndambudziko iri. There are other people who are waiting kuti nesuwo uyabuda nesu tichabuda ochidi tichitaurawo zvikutinetsa izvi. Hazvimborevi kuti 1.7 apa ndiye yega. Panotoriwanikwa kana 5 chaicho vanotori nemweya uri kuvatenderedza uri kunetsa wokumuka usiku vasingatozvidi. Hani maona vasingatozvidi hakuna vanhu vanenge vasingatodi kutomuka usiku, but kuti auye azvitaure kuti ndozvandiri kusangana nazvo izvi, munhu anobva atotya because anouya pana pataka kujudge kuti we are too judgmental. Anti maona
saka kuti ari kunyepa azodai izvo munhu ari kushinyiwa nebhutsu ndiye akapfeka bhutsu dzake anti maona vamwe vacho maghost mucomment section musisi Mary mukazvicherechedza izvozvo kuti vanhu vazhinji vari kuSouth Africa ka chakavaendesa kuSouth Africa kutambudzika nekuda kwezviri mumafamilies avo munhu wese ari kuSouth Africa ikoko kana kuti ari kuUK kana kuti akabuda muZimbabwe muno akabuda because of problem saka munhu uyo kana akuti tichinibatsiraiwo ndibudewo problem yatiinayo vanhu ngatisaseka iurema hwemumwe ndava isisi akabuda mazviri oro yaingoripo ndeyekuti vanogona kumubatsira ngatimubatsire because hakuna munhu anomboramba tiye achida maheu kuti angarambe kubatsirwa uro angapedze dhata rake kana kutsvaga show yekuti muite show achida kunakidza this time never remember munhu akangofona nezuro she wanted to contribute panyaya yenhingirikiri yanga irinyatitaura nezuro nyaya yenjusu yekuti varoyi zvenjusu zvadai nyaya yevana vaiva vekufa kuZimbabwe itaitaura panapa vabapinda nyaya yevaroyi then she called in pashow just like anybody else achida kutaura kuti regai ndikudzei varoyo ini ndinotoroya handiti pakada takatomboseka handimaona because tatisingabhelieve handimaona akati muri kuseka nditotaura chokwadi ndoda kukudzai kuti zvakatanga sei ndopakangotaura kuti ndakatanga ndi-5 pakada ndobva namutikola kana uri chokwadi une shuwaka nyaya yako kuti unoroyaka ukaitaura nhasi haiperi chirega tiite unodayira kuti mangwana uye wakazvimiririra iwe nesho akati ndachida kutaura hangu but kana muchida no problem inini pfungwa dzangu dzakadonza kuti makuseni nhasi ndofuma akandibloka ndobaba nepfungwa dzangu ndechiti handofuma akandibloka because anenge achita aita majokes ekufona patozodai kuzoti kushow chiuya munhu anenge akubloka because hana chinyaya ndidzokunyepa pandaona pana pamakuseni kuine mameseji akadiletwa neimwe yakanyorwa isingahwisiki ndichinayo nanhasi ndopandati no masikati ndopanda musendera meseji abva afona same time hanomaona inenge kana iye achinyora message ari pane that spirit anotaura language yakada kufanana yavanoti lapalapa inonzi lapalapa iyayo handamuise meseji yake chirudzi changa chinoti chirudzi ndinayo nanhasi meseji yacho I still have the message ndangoti pamwe kuda munhu ameno ndobva ndati ndikandifone back ndobva ndasenda message ndikati hello sister inini I support you my sister 100% because pandangoona zvakadaroka ndabva ndatoziva because ndakamboenda kuchinhoi ndichinobatsira vasikana tunge kuchinhoi uko vakazinge vaburitsa nyoka vanhu vaingokodhema vachiramba vachitoti hakuna nyoka hakuna zvo zvakadaro but ini ndakataura nawo one background kuita zvekuti adzichika same problem neiyeyu zvaari kutaura mumwe wacho musikana wekuchinhoi akafirwa nevarume 8 uzo zvandiri kutaura mumwe wacho aiti akatora murume anobaya nebanga kutocheka chaiko zvokuti tukamubata anorowa nebanga but wozobvunza kuti problem yenyu ndeyei mumwe wacho aiwa nejira reblue raanga akapiwa raaipota achishandisa kuita mari but asingagari nevarume mumba mumwe wacho aiwa nejira reblack raiwa newhite side mumwe wacho anga neblue newhite saka vanhu ava zvavaita ndezvekuti same order iyoyo because uroyiwu it's a satanism inongoshanda iri mumhepo zviya zvokuti waiti ukasvika pachinhoi ukavabvunza ka mumwe anotaura kuti nezuro ndandiri mumba but ndaiona kunge ndiri kukaripa mumwe ati nezuro ndandiri mumba but ndaiona kunge ndiri kuchinhoi saka vanhu ivavavo isisu nyaya yekungoti chete vanhu hatinzwisise maproblems kana ari pane mumwe because vanhu vajaira kuti social media ndeye mafanisi ndeye majokes but hazvisiri izvo mumwe munhu anenge achitotsvagawo kuziva kuti ndobatsirika sei because tese tiri kungoziva kuti social media ndoyo akukwanisa kuita kuti tisangane kana kuti tikwanise kutaura hationa inini ndatosangana nemi because of social media inini hangu handinei nekudhakwa kwemunhu kana kudii istress free dzaanenge achizama kuda kuita kuda kungobvisawo stress dzinenge dzaapari because munhu anenge apererwa izvo zvitine tese tikabva pasocial media ipapapaka anenge aenga problem iya saka pfungwa dzake munhu dzinogara dzaafa nguva yakaoma zvekuti anenge achingoti saka ndikuraramirei isisu munhu iyeye mangwana tozodemba kuti dai takamubatsira pamwe aitobatsirika ende mangwana anogona kudzoka pasame show iyoyi achitokutendai kuti hama dzangu makaita basa makandibatsira mwari anoti taita basa rakanaka tikanga tagona zvinhu ndizvozvo saka ngatimunamati inini sisi Mary inini ndichazamawo nepese pandogona kuti mwari watonamata kana ari mupenyu zvechokwadi achitsinzwa kutaura kwatoita nemiromo yedu munhu uyu mwari ngavamudzwire tsitsi because problem yake ndoiziva kwete zvichaitika ndezvekudai so if you don't mind ndichakupai namba dzake ndakupai namba dzake and then imongoti namba ndakadziwana nezuro pasho pasisi Melly anditika ndoda kukubatsira then motaura naye mimi mozodzoka muchitipawo testimony pano
hatina problem nazvo. Chandinongoda inini ndechekuti iye patinonamata lesei ndanamata ndiri kuno kuzimbabwe iye ari kwaari ikoko kuchando anofanira kutoona ari ikoko because mwari watonamata ndewe munhu wese ende ari everywhere. ini ndikanamata ndiri pano kwete zviya zvokuti kwai enda kumvura kana kuti ndiri kuno iye ari ikoko iye oti ndakunamata ndakunamata kwete pafoni. Tikanamata pafoni hatina zvatinenge tichiita. Toda kuti iye achinamata ikoko isi tichinamata kuno toti isisu paanorara iye hope otiudza kuti vamwe vake pavamushanyira vati chii. Because once taconnecta that system iyoyo yaMwari paari iyeka pavanotouya chinhu chekuti mirai let me try and add pacall yamuri ipapo kuti vati muone nhamba dzake because ndakatodzisavha nezita rake rangashara kuti ndiri iroro ndora ndatongozosavhawo naro andimaona but regai ndibve ndangodzisavha ndangofona let's hope anopika ipapapo kutira kumiedha inyaya diki idzo zisimeri dzinogadzirika zvisingaite but vanhu vanongotorawo zvinhu zviri light nenyaya yekuti vanenge vasati vapinda maproblem. Munhu anenge asati aroyiwa ukaona achitaurisa zvaanenge achita comment section vanenge vasati varoyiwa hama. ini ndakaona varoyi kumasvingo ndikaona varoyi kuinyanga ndikaona varoyi kumozambique ndikaenda kubeira ndikaenda kutete ndikaenda kubulawayo kunoto kubulawayo havaiteka uyu zvinhu zvavari kuita ndozvinoita vanhu vekubulawayo kana vasisati kubulawayo vatoburitsa pachena kuti inini ndinorohwa zvida. Saka ngatiti isisu kana iye hanzvadzi yangu achipira kuti sekusvipira kwaari kuita kutaura vanhu kucomment section ngaasiyane nazvo. Zviri kutaura vanhu maproblems anosiyana. Mumwe munhu anogona kutopfekwa nemhepo tiri ipapa pacomment section apa agototanga kukudisturba show yako yauri kuita kuti ubatsirwe. ndiri kumuedha muri kuiona nhamba ndiri kuedha pamuri apo muri kuiona kanamba haisati yaoneka. ndangoona painga ichiti connected but haisati yaconnecta zvayo. unogona kungoisa pawhatsapp iyoyo because ndangoti hai my sister pawhatsapp yenyu. Alright, no problem. Ndogona kuisa ipapa panenge kiri pauyu yake notiri kuti ring iri kungoringa but haina kuconnecta kwandiri. It's okay. Tinomubatsira kana achida kubatsirika. Chandisingazoita inini kana even nimi muchinzwa chandisingaite inini ndezvezveya zvinonzi zvemago back to sender kana mashiripiti kana chii. Isusu just pray kungonamata Mwari zvine maresults zvekuti iye anofanira kuona maresults. Aiwa pakanaka. Saka regaiti kuti kuzokupai nhamba dzake mugotry kumunamatirawo. Handiti. Saka munoti wani? Ndonzi Madzibaba Blessing. Madzibaba Blessing. Muri vese chechi. Vanhu venyu vanenge vari mucomment section umwe vanenge vakutofunga kuti kutsvaga vanhu. Ina hatitomboite izvozvo enda hatitodi kusazopa vanhu nhamba dzangu tongoita zvekunamata chete. Alright, saka Madzibaba Blessing muri vechechi ipi mimi? Muri vemasowe api? Ndenda kumasowe kumadzibaba. Alright, inongonzi masowe madzibaba. Johani Masowe. Johani Masowe. Alright. No problem. Alright, again ndikompa nhamba dzenyu kuseri madzibaba. Handiti. No, it's okay. Kana iye andibata ndichida kuti zvese zvese kunamata kwese kwatichaita ka. I'm the one aitaura pasocial media marumwe zuro palive yakaitwa pafacebook ichitaura nezvekunamata zvecovid zvemaresults ecovid ichizokomendwa nevamwe vakakomenda vakuru vari kuzimbabwe vachiti tinovaziva baba vari kutaura vacovid vakataura zvavataura ndozvinoitika. ndini munhu wacho aitaurwa but handisi kutsvaga hangu zvakawanda. ndiri kuda kubatsira my sister chete zvekuti iye azodzoke kwamuri achitaura kuti simerika ndayambuka. Alright. Saka hatina hedu kuiona live. Hatina kuiona live. It's okay. No, zvinoita mazuva mazhinji. Ingoitai kuti ndizomubatsira. Thanks maita basa. Alright, thank you very much. Maita basa. Caller, hello. Muri sei? Ndichangoitoze ndinopesana mbijana ka. But kwete kuti ndikupesana nevabva kutaura pa. Ndichiona evidence ezviripo zvamataura zvemameseji akatika last night.
I remember kola achifona paya mukamumisa imimi aitoti ndatogadzira duri rangu ndira kubuda. You still remember? Nasa anambopitara zvekuti tinobuda neduri aida kubuda naro kuenda kupi. Saka inini nemaonero andiri kuti hangu tichibatanidza zvinhu zviripo apo munhu haroyesaki but munhu ari kutorwara nendani. Okay. Ndo zvandiri kufunga inini. Sei ndadaro ndinoda kuti inini mukona here mamunyorera akakuitira mameseji achidzima zvazvo. Anga ati ndinoda kutobuda zvikureva kuti paipai aitoti akakata foni obva abuda but asvika kuma3 achikusendera mameseji achidzima achidaro. Munhu anoroya anoita izvozvo here anobata foni achisenda mameseji. Hama yedu iri kurwara. Is either she's alcoholic kana kuti vari kutoshandisa. Nditegei pane ghost racho. Take me pane ghost iroro tuone panapa. Ndosaka risina hunhu nditegei pane ghost racho. Take me pane ghost. Sure munhu cheche yakabva kuvanhu. Ungazvipasitari kuti kwanzi muchamama chete. Ungazvipasitari kuti kwanzi muchamama chete. Nditegei ipapo ndipindurai pane comment yake. Ndotenda no unotokwana. Iwe ghost rine zita rakanzi muchamama chete. Ungatogara pasi kucreate ghost account kuzvipasitari kunzi muchamama chete. Utoona kuti uri munhu asina kwakabva. Hauna kwakatobva, hauna hunhu, hauna kana kokutogara. Utori kutotambura, utoriwo mumukukuma utori. Muchamama chete uda kuzvitaura panapa wadedzwa nani panapa? Wadedzwa nani? Manje panapa tokugadzirira size. Munotituka muri kuma ghost kwenyu panapa tinofamba newe. Panapa ndinotofamba newe. Hauna hunhu, hauna kurayirwa. Hauna mai vako havana kurayira vachikuzvara. Hauna kurayirwa uchizvara. Ukatogara pasi wocreate ghost rakanzi muchamama chete. Haunyari. Hautyi Mwari. Itya Mwari dei Mwari vakakutora iwe dei ukafa. Ghost iwe dei ukatofa. Dei ukatofa ghost iwe because hautorina hunhu. Bombo clat. Stupid cunt. Nditegei pa comment yaro guys. Take me pa comment andina kuiona comment iyo. Shokugara pasi kutokufura ghost. Kunyatso kuti ndakuda kuita ghost rakanzi. What the fuck? Who are you? If you are not a coward, uda pachena huya wakadaro. Huya wakadaro kana uri ghost rinochitemba. Huya wakadaro. Why uchiya ne ghost account? Zvoti pane ma cowards zvokuya ne ghost account. Huya pano wakadaro. Huya wakadaro tikupedzere. Huya ndikupedzere. I ignore you my ghost account because andina kuextra chitesana nemhepo. But kana usiri coward huya pa fair ndikupedzere. Huya ndikupedzere. Kana usiri uri ghost rinochitemba huya ndikupedzere. Huya ndiudze ndipe comment yaro guys. Huyai. No, we need to block them and tell them and block them because we ignore them because anenge achita zvavanoita kunge vaita territory yavo pano ndinokupedzera kukunyararai kamusafunga kuti mauda kutamba pamusoro penhongonya dzedaba because tinokunyararai maghost andika hauna kana hunhu ndiwo muroyi iwewe ghost iwewe ndiwe utori muroyi mukuru ghost iwewe ena unoroya uko mari kuroya vamwe vezera rako ari kuroya uko uri busy kuda kuda kuzotukana neni panapa unezera neniwe unotukana ungafanana neniwe une iwo buda pachena uyatikombe mirapa ndimirapa buda pachena umirapa buda umirapa tipedzerani unyatsozvitadza zvauri indakamira handisi ghost kana ndiuine ghost uya umirapa tinyatsopedzerani tione kuti akakora ndiani makorinde ndiani uya unonituka uri ghost because uri kutya zvauri handiti uri kutya zvauri kutongonhuwawo zvako uchifamba. Fuck off maghost account. We are tired of you. Hatikutyei but we ignore you because hamuna kana basa. Hauna kana basa ungamuka makuseni data wa hotspot kwa hotspot data kukumbira data rekuti uye kuzotsvagana nevanhu kuzoterrorize vanhu pano kuti uye kuzoterrorize vanhu pano kutokumbira data kutsvaga 10 rand kutenga data uzokumbira vanhu pano haunyari havadi kunyaririgwa dzimwe nguva maghost regai tivapedzere nditegei pariri ndibloke nditegei pariri nditori bloka sera zvinzwa kana tifungwa kuti tinovatya. Maghost accounts must fall. Adite zve ghost account isusu. No, mwanasikana, that's the problem that you have. Tinovanyarara every day and they keep on coming here. Hatina kuenda kuma page kwavo, hatina kuenda kuma account kwavo. We are on our page. Why are they coming here and terrorize us? Why are they coming here on our page and terrorize us? Why? Mchitanzi tinyarare. No. Gava address kwe vana vamani mwechina yabva kumakuva dzokere kumakuva muno vata kumakuva uko mabombo evanhu. Kola ande imberi. Okay, ndachitaura nyaya yekuti mukatarisa kuti mafacts ekuti munhu ari kusendera mameseji achidzima achisendera apa akambenga afona achiti ndatoredi kuti ubuda undinorowe
but azosenda pamessage kusvika kuma3 it's a sign yekuti munhu is either pazvinhu zviri she's alcoholic kana she's using madrugs chaiwo saka at this stage she's losing it pakuti handi mukatasa kuti hama dzedu like vakada zvaita mukoma masipa zve I'm just giving an example kuti munhu anopedza akuzviti I'm a prophet ani kuzoona I'm a prophet ndinogadzira Zimbabwe ndine mushonga wecovid zvimwe zvinhu zvaza anenge akutohallucinata zvazokuti unongoona zvinhu zvisingaonekwe uyu believe kuti pamwe superman wango munhu ari superior pane zvese ati mazona so if she's using those zvezvakuti kapari zvoto help yangatode handisi kuramba zvakuti ari kunonga achiroya kana ari but that is kana asiri kuroya help yari kungoda ndeyekubatsirwa kutoti zeta kana achitoshandisa aregere abatsirwe kutoti aite sober because apa from my point of view ndikuona kuti munhu akurwara even ukatasa matauriro anga achita voice rake rakaitwa hai ende anga achita ungatoni nekamwe kakusada kutoudzwa kuti karipo zviya zvikari ignorant imba voice vakapane kauignore karipo so if mungayatasa both side muchaona kuti munhu uyu she's sick and akuda help kutombobatsira kuti pane zvikuitika paari saka pane ambotaura kuti dai kunzi zita rake rabuda charo infune pabvunzwa vanhu vari padhuze vanhu vanomuziva ndokuti mutomugona kubatsira zvino vanhu vanomuziva tinovawanepi naikola tinovawana kupi vanhu vanomuziva ataura zita rake ataura pane vanhu ndaona macomment section ekuti vamwe vangachitanzi tabva kunogoogla tikanoona here chichichi hamene kwavabva kunoonawo ati Rebecca something ati anonzi Rebecca something yeah but nyatsimbo oda hima side days but inini maonero angu pane zvikuitika paari chega she's using anofonera kana akadhakwa oti saka munhu ari alcoholic ndikumuziva zvaaneti anenge angotsvaga zvake nyaya then kana anga achishandisa zvemadrugs anenge akutohallucinate achiita akuzoona kuti ndaprofeti kana mwana gona kutokuita kuti ndamuroyi ani mazona but she has too much information money for kuhallucinate information yanga chitaura apa for munhu ari kuhallucinate sisimeli inini ndaiona mamwe kuti vaivakomana nda madrugs ava munhu anosvika pakuuraya munhu achitoti hanziwe kuda nemukadzi wangu pasina zvekuitika but izvo zvinenge zvichiitwa mumusoro make zvese anenge akatombobata mameseji mumusoro make pasina meseji akambobatwa simili munhu otorobaya munhu nebanga ani mazona kana kuti munhu anozotanga kuti ini ndirisvikiro mumusha kwete kuti isvikiro kana kuti chii but anenge angotanga vari vakomana chifurari kwekwe zvamupinda madrugs aya akuhazida akuroya ito ndirisvikiro ndirisekureni zvimwe aitotaura kunge zvirizo chaizvo zvinikamaoko asipiti kana uzoya paari ani mazona but iri zvaangobva kumadrugs pasina chimwe chinhu chiripo izvozvo zviri now tave confused hatichazivi chokwadi kuti todii aiwa tirikufanira kungoweya mabhutsa ini handisi kutoramba zvakuti anogona kunge achitoroya izvozvo zvinogona kunge zvinoitikawo saka ndosaka pauya vamwe achitigona kubatsira but ndira kuti mutasi futi the other way kuti handizvozvo achitanga mafonero akaita payapa she was keen kutaura zvaida kutaura papapa mukatazoti aikuya pressure kuti aiwa mandikata zvangu asi ndaida kutaura chichichi then akatobva ataura mawedzi kuti ini nditori redi izvozvo kuti ndibude kunoroya ndaisa duri rangu pasai ani makamudzwa akadaro but then apedza imi mukuta kuti akazosenda mameseji achidziva kusvika makuseni if she was having spirit yekuroya chete pasina zvimwe zvekumuda umwe mameseji anga kana munhu ari normal ungasendera munhu meseji kuma3 uchidzima kuti uchisenda vamwe uchidzima pasina zvari kutaura uri normal uri one sober mind hazviitike zvezvo kana zvaaita musita ivayo vapona akati iwe unotoroyawo chichichi I don't think zviri normal maonero andaita kuti ndiona hangu ngobudza mwana nemaexperience kutaura navanhu vanoshandisa muchanzwa kuti zvinoitika its possible asi muchiveka mukoma wedu vamwe vekustudio vave ani muchikwaeuka ndikuwaeuka ani mukuona zvinhu kuti vanopanira vanhu vanozonditi vachidai vanotutaidza zvese zvomunova zvikuitika niriyo kana zvikuitika musoro make zvinhu zvavo zvaiitika musoro make
but munhu anenge atori intelligent ane zvimwe zvinhu panenyaya yokuti pane zviri kuitika muupenyu hwake anopedzisira akuona zvinhu kutozvikonkluda kuti zviri kutoitika real but zviri kungoitika paari chete saka izvozvo anokunza kuti anoroya zvimwe zvinezvi because inini from zvaatotaura pa anga achiti handisi kugona kutaura chirungu because ndiri kugara nemurume ndikarama ndozvaaita kana kuna kwazvo ndozvaaita but anga achiti varume vese ndinouraya asi akugara nemurume ataura kuti hanzi kwai murungu ndamutadza pane paataura kuti hanzi uyu murungu uyu ndamutadza saka kuna anonamata here murungu wacho manje handizivi but azvimukazodzokodza live azvitaura kuti hanzi uyu munhu andiri kugara nemurungu uyu ndamutadza pane paataura kudaro saka ndikotasema but ndine mapfunga aone andaito mukatasa saidi iroro furi muchaona kuti pane zviri kuitika even mukanzwisa matauro anga achiita saka imi mutarisa izvozvo zvekuti ndachidai kunzi pane vanomuziva chada kuziva kuti vana vake vakafa zvechokwadi kana kuti chikuri nyaya dzaari kutaura right I hope tichawana vanomuziva regai tione nokuti kune vari kuti zita iri rataura avagugla vari wana pane vari kudaro kuti hanzi vari wana kugoogle pane information yavawanawo kugoogle uko handizivi tichatarisawo kana tapedza kana zviri zvechokwadi kuti varume veke vari kumwana vese vari kufa then kana nevana vake vese akavadya then takuti saka munhu ada kubatsirwa kuti abviswe shaire kuwe kare kana pasina zvakadaro zvakaitika makutoziva kutoti chii chiri kuitika paari ndizvozvo alright thank you very much kola regai torewa mwari kufona maita basa zvanzi sharp hello yellow kola kola hello kola hello kola hello maswera sei smelly taswera maswera sei taswera hello ndinofumburana nehanzvadzi yangu yabva apa unozoti pane zvandandichita pandandichitirira live zvekuti lena ndiri mucomment section hongu unozvoumburwa nevanhu but ndamboda kukufunzai kuti sismelly how well do you know this person kutaura chokwadi and ndandichitonetsekana kuti mupfungwa dzake chaimo sure ndofumburana nemunhu abva apa and understanding kuti munhu ari kuuk hatinonge taziva background yake and all but people are going through the most and zvinhu zvasangana vanhu zvakasiyana-siyana vana vasi kunzwa maini kola taurisai vana vasi kunzwa alright sorry ndandichiti zvoni ndobvumirana navo kuti vabva apa vari kutaura kuti anogona kunge achiroya zvake but there is something wrong mumusoro make kana something wrong or something is going on with her understanding kuti munhu ari kunze kwenyika probably ane zvakawanda zvaari kusangana nazvo kana kuti zviri kutomunetsa angava mastress or anything anditi ndatomboda kuvhunza kuti sismedi munhu uyu ari right here in the head kana kuti how well do you know this person kuti angouya palife aclaime kuti ndiri muroyi in which it's a very big thing for someone to come and do that akukupa example sister yangu akambozviita my elder sister but haana ake kuclaima kuti muroyi but she just went akambonetsekana in the head for some time akafuira olevel yake thrice smell so the day akaendantora ma-results ake H3 yacho achinyora like he came back akave so aggressive and to my understanding akangoti jutei wawa smell ndofunga kana kuti dzakarasika kana dzakadi saka tachangobva kundusa gogo wedu ndobva atanga kudedzera munhu zvikanzi ningi wakatya gogo like panics door like akatanga kungoita zvazvichita uyu ukatarisa the way she was aggressive kana akabvunzwa mubvunzo nemunhu and I don't understand the need of help yacho yaanga achida vanhu vachida kuunderstanda vachida kunzwisisa kuti zvingaaningirikini nindaya palive zvechito vachida kutonyatsombotsidza kuti vanhu vacho vanoroya sei but hatina
kunyatsowana full information zvakanyanya zvezvaanoita kana pamwe anga asingadi wake kufumura, but at the same time something is going on with here yake mumusoro. Handisi kuziva chingava chii, but pane zvinofanira kunge zvichimunetsa, probably spiritually or zvingava zvinhu zviri kumunetsa mukati muupenyu. Asi zvisinei, tinotenda hedu and I hope kuti achabatsirikana in both ways, probably neanomunamatira kana kuti nevachataura naye zveshuwa, but kwaanobva nevahama dzake shuwa tinofanira kutsvagwa for reference so that you get to the bottom of the whole thing. Maita basa SIS MELLY. All right, thank you very much caller, thank you. Guys, munofanira kuziva kuti munhu akafona like zvatiri kuita right now, handibona takavhurira makozi caller wabva kufona vanhu nditovazivi, saka vakafona apa zvaizvi kuita vamwe vakauya vakati ndine nyaya yangu ndikutoroya. How can I know her? And then Sikatomze, I'm taking the last caller now. I'm taking the last caller. This is the last caller that I'm taking. Hello, caller. SIS MELLY, Maskera say. No, munofa mine phone number. Phone number I'm nigga mchifona. I see phone yema calls. Saka nditombo piki makozi anova ikoko. Ndiyo yandaifona SIS MELLY. Ndikatoisa message. Panga pane manikikira akawanda ichi. But either way ndisati ndabata zvangu yakola wanasi. Ndandoda kutanga ndakupai feedback yaane zviro. Ndakati ndichanokumbira nhamba dzamuchemberi. Kutanga ndataura nawo ndozvodzoka. Ndokuudzai kuti vabvuma here. Saka ndakataura nawo vakati it's okay kuti ndikupe nhamba dzavo, saka ndichakupai mozoisa mugurupu. Dzemu kwamakaisa mukadzi uyauya? Ndakatomuendesa akatotaura nawo. Akandiudza ake, akafona achindiudza. Akakupai feedback. Akandipa feedback achingoti zvandafona kuya zvandaudzwa. Chichichichi akafona achitaura. Basa vanoita matarito chaiwo. Havaiti zvefeki. Saka namba ndondokupai mozodziisa pagurupu ipapo. Namba ndichanyora imi mobva mabairira mucomment section imo, ndichangoisa post mubva madzikanda mucomment section dzisabve kwandiri, nokuti handina nhamba mamwe ndikatozoneswa nevanhu kuchinzi ndine nhamba dzevanhu vanorapa indisina. Kana kuti munhu akazopa akazotika zvinoitika mangwana konzi vanhu vaSIS MELLY ivo vasiri vamwe handitovazivi vanhu vacho vanorapa ivava. Ndokuisirai paWhatsApp ipi iyoyi kana kuti imwe yacho nhamba dziri papage penyu? Zvamunoita nhamba ka ibvai matozitaura idzo dzini dzipini apa muchitaura imi mutaurai ndidzipini. Alright. Taurai ndibve ndadzipina ipapa nokuti ina handizodi kuvinetswa kuinbox. Ini ndongozikama kuti ndikola vakauya nenhamba vakataura palive. Ibvai matongozitaura tidzinyore. iZimbabwe handiti 00263 00263 774 367 144. Mirai 367 144. Vanonzani? 263 774 367 144. Vanonzani? Mbuya Hungwe. Vanonzi Mbuya Hungwe. Vanogara kubudirira. Right. Ndokwa vanogara. Mbuya Hungwe. Right, iyo namba mapiwa na kola iyo. Namba iyo mapiwa na kola iyo. Namba yamaibvunza kuna kola musuya achitaura nyaya yake namba iyi. Mapiwa iyo yakapinwa hapo. Musazouya kuinbox kwangu WhatsApp mchibvunza kuti kwanzi tipewo namba. Ina handina manamba avanhu norapa. Namba iyo yakatopinwa hapo ukatoimisa hapo. Zvatovharana. Usauye kuinbox chidi kunza tukwa ndipewo namba yanoti handina namba. Right, taurai tinzwe ndobva zvadii. Saka tichiuya panyaya yakola uyu. I know kuti kune vamwe vari kuti pamwe madrugs pamwe kudhakwa. But what I want to tell you SIS MELLY is nyaya idzi dziriko. Zvinhu izvi zvinoitika. Hatirambi kune vamwe vanhu vanoita zvemadrugs. Vanhu chavasingazivi ndechekuti munozviziva here kuti vamwe vana kana kuti vamwe vanhu kutopinda munyaya dzemadrugs kana dzembanje idzodzidzi inyaya dzeuroyi.
vanhu zvimwe zvinhu havazvizivi izvozvo munhu anogona kutofuridzirwa mweya iyoyo. Ndine kesi yandinotoziva yandakaona nemaziso angu aya sisimei yamai vanga vatambura nemwana angaita madrugs. Zvanetsa pamwana is very bright but akazonobatsirwa nambuya vantu kutaura ivava akazonobatsirwa mwana imukamuona munomuramba nhasi munomuramba sisimiri life yake yakachinja akabva abva nekumadrugs ikoko mweya waanga angofuridzirwa vanhu vanoita zvisirizvo. At the same time kune vanoroya chaivo chaivo like musikana uyo anga achitaura musafunga kuti anopenga vamwe vari kuti madrugs anoprofita munhu kuti kumusha kwako iwo kumozambique makauya nekunyanga ndo zvinoita madrugs here izvozvo. Kune zvimwe zvinhu zvamunoweya kuona kuti zvimwe zvanenge amadrugs kozoita zvimwe zvamunoona kuti idzi dzadzisisiri mbanje idzi kana kuti haasisiri madrugs aya munhu anenge ari kutorevesa asi dambudziko rake hazviri kuti harina solution. Dambudziko rake anobatsirika chaizvo asi kungoti rinoda vanozvigona dai zvagona nekuti mbuya ivava vanobatsira futi vanhu vakaita seivava vane mashave ekuroya aya even rikaita ridzinza ndo zvavo izvozvozvo hapana chavasingagadziri. Hamusima kuadvertisa mbuya venyu here ava here handisi kuadvertisa sisimeli ndo problem ine vanhu vakawanda. Isusu takaziva kunoitwa matara akachena kunoitwa matara anobatsira vanhu. Mudzimu kana ichiuya sisimeli inouya kuzobatsira vanhu. It's selfish of me kuuya padiaries ndichiona vanhu vakawanda vane maproblems ekuti ndinoziva kuti solution vanoiwana kopi but ndonyarara only ndefect yekuti ndinozonzi ndiri kuadvertisa munhu. Dai mbuya ava varivo vanoda kuita zveadvertisement vaiuyawo kumafacebook yangozara facebook internet vanayo chaizvo vanayo tablet yekuti inotoenda pafacebook patwitter but havaadvertise nekuti mudzima uadvertise. Ndosaka makandinzwa ndakati regai ndinotaura navo handingangoine nhamba dzavo pano ndisina kutaura navo pamwe mudzimu wavo hauki nekuti ndiwo unotaura zvaunoda. Saka ndakati regai ndinotaura navo ndinokumbira kuti hambuya sezvo ririro basa renyu rekubatsira vanhu mbuya ava sisimeri munhu akatoenda kuchikoro akaita course yejournalism munhu akadzidza uyu asi mudzimu wavo vakati ini ndakauya kuzoita basa rangu ndoda kuti uite basa rangu ndosaka vasina kuenderera mberi nebasa ravo. Basa ravo ndiriro rematare vakasiya zvese izvo zvekuchikoro vaitopfeka gogo vachienda kubasa but vakasiya nekuti ndo calling yavo ndo kwavakadaidzwa. Mudzimu wavo unototaura kuti ndakauya kuzobatsira vanhu nekuti vanhu vane matambudziko akawanda. Saka inini selfish of me sisimeri kuti ndiuye panapa ndonyarara ndichiziva zvangu kuti vanhu maproblems esi mazhinji especially mazhinji anotaurwa panapa zviriko kwazvinogadzirwa. Handiti ndo samakaisa chirongwa chinochi vanhu vanouya panapa vachiti vedu vegana muchiziva vanhu vanobatsira nyaya idzi touya totaura tonzi tiri kuadvertisa vanhu. Saka mangwana tinonyarara kana zvinhu zvacho zvaakudako inyaya yekuti ndiye ndichitobatikana handina chandinobhenefita ini. Dai kuri kunzi ndini ndiri kurapa vanhu vacho zvaenzaiwa pamwe inini ndini ndiri kupiwa mari yacho handini ndinoshandira vanhu. Inini kutorwadziwa nekuti vanhu vane maproblems sisimeri but kana uchiziva kune solution yeproblem yemunhu ndo basa remaplatforms aya. Handiti munouya kuti vanhu vaunze maproblems avo vanhu havasi kuunza maproblems avo kuti tinakidzwe nenyaya tione kutandara tione kurara. Vanhu vanouya panapa kuti vatsvage masolution. Saka kana tauya nemasolution vanhu ngasavaunga ngavasauye nekubatwa nemweya. Ndaona madzibaba pavanga vachitaura vachiedza kubatsirana uye musikana una munhu wangu achitonyora macomments mucomment section kuti hanzi madzibaba vako advertise. Munhu uyu ari kuda solution madzibaba vauya nesolution moti hanzi vako advertise. Saka vonyarara here tonyarara totaiwa nekuti tikataura tinozonzi takuadvertise. So semazimbabwenzi ngatiregere kuva nemweya iwoyo kana nepfungwa iyoyo. Handina kana chandiri kumbobhenefita sisimeri pakukupai nhamba dzambuya handina kana chandinotombobhenefita kana one ndaigona kungonyarara ini ndobatsirwa zvangu zviri kufamba sane namundiwi uchada kubatsirwawo. Izvozvi musikana uyo akauya pano sisimeri ndakataura naye personally kuinbox ndakandiudza kuti ndadyirwa mari kwakawanda umwe ndakatobvisa 700 US chaivo asi hakuna chakabuda. Muri kuona maproblems ane vanhu asi ndichiziva hangu kuti munhu uyu dambudziko rake anogona kuenda pakati ropera asi ndonyarara. Mukandiona ndichiuya panapa dzimwe nguva sisimeli it's not every time it's only now pandakuita more frequent padiaries. Ndine dzimwe nyaya dzandinotouya hangu ndonyarara. Dzimwe nguva mukandiona zvichindipusha kuti
ndiuyi zviri pandiri zvinenge zvichitondituma kuti batsira munhu batsira munhu it's not kuti handina zvekuita ndikakudzai kuti inguva ikuno kusisimela I should be sleeping but zvinenge zvichitonditadzisa kurara zviri pandiri zvinotonditadzisa kurara kuti batsira vanhu ava vanhu vane problemu batsira munhu uyu ndosaka musikana uyu ndakaita shungu dzekuti ndinotaura naye ndinomurifeya ndikamuudza kuti kana paita ene problem ndiripo ndiudze kuti ndinenge ndiri kuita problem nahungwe pekuti akaitirwa matara ave akafara musikana uya SIS-MELLY pafona havana kumuona akavangotaura naye vakati mira ndipinde mudare ndichakufonera ende akaudzwa nemo zvese vakati basa ndichaita akataura ke kuti handina remuromo zvandaudzwako akataura zvake vane matare chaiwo kuita efeki yekunyepera kana yekushopera vane matare chaiwo vanhu vepasi chigare vanoita chinyakare chaicho nematare akachena vaiti zvemushonga saka kana mukandiona ndichisvika nguva dzinodzi ndakagara zvinenge zvichitonditadzisa kurara ndandichida kutorara pachiramba kuda koo yangu ndikatoti kubva nezuro ndichitraya rega ndirare but zvinotondirambidza kurara ndinenge ndatoona kuti pane problem ndiye ndatoudzwa kunzi batsira munhu ane dambudziko saka handisi pano kuzoadvertisa business yevana handina chandowana ini ndikutosacrifica hope dzangu ndingadai ndarara kare but zvinenge zvichitondituma kuti vanhu vane maproblems vanhu ngavabatsire saka kana tichiunza manhamba pano vanhu ngavasaiti pfungwa iyo yekuti madzibaba vauya pano vachitaura kuti munhu indogona kubatsira zvonzi vari kuadvertisa saka mamuda kuti vanyarare nyaya yana kuya pano kuti tinyaudze nzivi titandare tinakidzwe nefright tione kurara zvakanaka aye vanhu vane maproblems echokwadi anoda masolution saka pakauya vanhu vanokwanisa kubatsira maproblems iwayo ngatidzidze kuva respect nekuti ndo basa ravo ravakatumwa saka ndo zvandandichida kutaura hangu kuti musikana uyu dambudziko rake SIS-MELLY rinobatsirika saka anogona kunobatsirwa kuti kwambuya hungwe uku anogona kuvafonera anovabata panhamba idzodzodzo ivo ndo vanozoziva zvekuita naye ina ndikamutauriri kuti ita zvakati sezvandakamuita musikana uya akauya achiti mai vangu vanorova handigoni kumutaurira kuti ita zvakati nezvakati ini changu kungomupa nhamba ivo ndo vanozoshanda naye vachimuudza zvekuita vachikomunicata vachiitirana zvinhu zvavo ende ndakamuti uzodzoka nefeedback kuti kwambuya vaya ndakadyirwa mari yangu mahara hakuna chakafamba because hatina chekuvanza ini kuuya pano navo nyaya yekuti ndine confidence navo muchemberi ari pandiri anovatemba anozviziva kuti basa vanoita saka kana munhu aine problem zvinotondishaisa hope handitorari SIS-MELLY ndakaneta ndaswera ndatotadza kana kuita mamwe mafone calls nenyaya ndandakaneta sindatadza kurara nenda uyoyo zvinotondimutsa kuti usarara munhu ane problem uyada kubatsirwa saka ndapota hangu kuti madiaries learn to respect vanhu vanouya panapo vachiedza kuuya nemasolution anobatsira vanhu nyaya dzinouya pano hadzisi kuti tinyaudze nzeve kana kuti tinakidzwe nenyaya dzevanhu vanhu vanouya pano kuzotsvaga masolution saka pakaita munhu ane solution kuproblem yemunhu ngatidzidze kumurespect ivo vacho vanenge vachiwanza kutaura kuti maakuadvertisa ndo vasingabviri futi kuzomhanya kunotora manhamba vachinofona handi comment section munongoriziva here kuti nzara zvainoda chechipiri chandandichida kutaura SIS-MELLY munoona nyaya idzi muchiri kurememba ndichiuya pano ndikambotaura vamwe vanhu vakapopota ndichikuudzai kuti imi manzwa sisa vachiti ndinoroya asi kuchechi ndinoindi bhaibheri ndinotoverenga ndinoparidzira vanhu mavanzwa vachitaura vanhu chavasingazivi ndechekuti kana satani kudenga kwamusati makamboenda itoriko anotoziva kuti kwakadi bhaibheri riyauriziva from Genesis to Revelation dzinzakongoti harizivi ndosaka maprofita enhema kana mapasta enhema vanokukoterai bhaibheri riya nemavhesi nyaya ndiri kuedza kuunza pano ndeyekuti vanhu kana tichinamata ngatidzidzei kunamata Mwari mumweya nemuzvokwadi anga asingapengi musikana waye ndakabhuya pano ndikazvitaura ndikaita kunga ndinopenga kuti varoyi vakawanda vakuhwanda nemachechi vakawandisa vanhu vanoroya SIS-MELLY vakamira apa vanorira nendimi vanoparidza vanoda Mwari asi nyaya yekuti uroyi ishari kana iye ari risina kubata handiti manzwa time yanga achitaura chiti ini zvinhu zvandichazvidi itime yaanenge ari nomauyoyo asi shani racho rikabata SIS-MELLY munonyenya
kunyepa ino zvese zviya zvekuti angachitotaura shuwa paya paangachitaura kuti izvozvi ndinoregreta kuti asi vana vangu varume vangu vese vakafa asi patime yaanenge achitozviita angachitorevesa paya achiti panguva yedu ndichitozviita zvinenge zvichitondinakidza nekuti ishavi rinenge richishanda ndo paya pachinzi mashavi panenge aya akadai anoda kudzingwa pamunhu asi ane nzira yawo yaanofambiswa nawo akabatsirwa munhu uyu shaviri rikatoenda anotoita muoko akatoenda kuchechi akanamata Mwari zvakanaka asi eziti zinawo nekuti zviri muropa ndezvedzinza zvinogadziriswa kudzinza saka kune vanodhira nazvo izvozvi kusvika zvaenda zvikangogadziriswa izvozvi munotoona munhu aita mumaoko saka vanhu vakadai vanzwisisei vamwe vanhu vanoroya it's not kuti every time paari anenge achingofunga kuroya zvinongouya kana shavi racho rabata saka shaviro ndo rinenge richida kudzingwa kutandwa pamunhu kuti munhu asara ari mumaoko saka inokuti vamwe variko vamwe vakawanda imo mudhayaris imomo vanawo mashaviro aya atanga tichataura vamwe vanga vachitofona pano hatigoni kuvataura variko vakawanda sisimeli vanhu vane mashavi aya vamwe ekupihwa vamwe vakapihwa evabereki vamwe vakatonotsvaga vega zvanga zvichitaurwa namadzibaba vaya variko vanhu vakawanda nezvinhu izvi asi vamwe vacho havachazvida asi havazivi kuti vodii nazvo kurudziro yandinoda kuvapa ndeyekuti zvinhu izvi zvinopera ngavasaluze hope zvinhu izvi zvinopera zvinogadziriswa hakuna chisingagadziriswi kana ngozi chaichaiyo munhu akauraya munhu inoripwa 1 ikapera hakuna dambudziko risingaperi saka ndoda kukurudzira madhayaris ari pano kuti ainowo kuti makawanda mune maproblems akaita seaya asazvireve kuti your situation is hopeless hazvireve kuti haubatsiriki hazvireve kuti just because wakadya vanhu 15 kana 50 there is no hope for you hakuna zvinhu zvakadaro Mwari variko Mwari vanoregerera zvinhu izvi zvogadziriswa zvichipera ukatonamata Mwari mumweya nemuzvokwadi saka ndokurudzira madhayaris vane situation yakadai kuti don't lose hope zvinhu izvi zvinogadzirisa as long as wazvipira kuti hauchazvidi zvinogadzirisika zvichipera ukatosara ukatanga upenyu hutsva saka ndozvandanga ndichida kungotaura sisimeri tinotenda. Thank you very much nekupa nhamba vatoitora izvozvo mbiya vanenge vari busy paweekend chaiko to thank you necontribution yenyu Mwari vakuitire zvakanaka vakoma. Thank you mungade makarara but muri pano. Thank you very much. It's okay, sisimeri. All right, sharp. Okay guys, vamwe vari kufona handichatori macalls. I'm no longer taking the calls. Time yedu yafamba. I'm no longer taking the calls. Time yedu yafamba for the diaries. Guys, I don't know. The ball is now in your court. And this could ziva kuti muchaitonga sei kuti nyaya ndeikunyepa, nyaya ndeichokwadi handiziva. I'll try by all means kuti ndibate tione kuti maybe yakataura nevafundisi vanomupawo advice timboona kuti vanoti kudii handimaona totangira ipapo because so far ina handichaziviwo kuti ndezvokunyepa here kana kuti zvichokwadi zviri kuitika hatizivi but hameno kasi nyaya yekunyepa munhu anga yapana kuti nditorei kana mapikicha angu nemavhidhiyo mukande maona nchipuwa kuahedini handiti hameno handichazivi asi chandoziva chekuti uroyi huri kwangu vanhu vanoroya variko ndochokwadi. I just hope kuti pane vamwe vachazouyawo vachizotipawo nyaya dzakadai but ndachingokumbira mumwe kuti madhayaris ngatirege kunyanya kujaja muna zvinoitika nezvekuti munhu kana ari guest ka patopedza live anodzokera kumacomments kutarisa macomments tikanyanya kujaja tiri kuvhara vamwe vanhu vanenge vakaremerwa vachida kutaura nyaya dzavo haachakwanisi kuya achitaura handiti comment section aiwa ini nangu ndinofanira kungobvisa macomments next time because comment section inozonyora zvinhu zvokuti ndinozodhukawo kuseka ndiri munhu ka plus ndiri munhu anogara achizvifarira chiseka ake saka ndikaona mamacomments eyanyogwa paya yaita kuti ndife mbavhu dzangu dziri kugwadza idzi guys idzi mbavhu dzangu dziri kugwadza necomment yanyogwa munhu asati atombotaura kuti kwai we connect comment yanga itokandwa kudhara saka ndapota kuzama kuvhara kuti ndiseke ndakatarisa pasi ndidii ndapesana ndakuzodhukawo kuseka handimazviona but ndinofanira kungobvisa macomments ndini ndisaone comment section because ndinoti munhu wokuseka ndopesera ndaseka asi ngatite kuti tisanyanya kujaja vanhu zvokudaro kuitira kuti vamwe vaya vakaona mumwewo kuti hatisi kuve to judgmental vane nyaya dzavo dziri kuvanetsawo dzakavaremera vaya vanogona kubuda pachena vachibudawo kuti nyangwe neniwo ndiri musemu predicament nemunhu uyu obva ataura handimaona nyaya yake
Hanimazvona. So ndagwadziwa mbabvu guys nekuseka, ndagwadziwa mbabvu nekuseka, ndagwadziwa hanimaona, ndagwadziwa mbabvu because ndandagara toona ndaiona comment ndikada kuzama kuti kunge ndisina kuiona hanimaona. Saka ndiri busy kuda kuiginawa comment yana ndaona yaka ndobva uya musikana ndobva atsinidzira kuti iwe ndabva ndati dhuru kuseka kuti ko yaipi futi yakuitika apa hanimaona. So guys, anyway, let's just hope kuti mwanenga nenyaya dzakadaro do not be discouraged nema comments. Comment section munongoiziva vane nyaya dzadzo dzanongada kutaura, musa discourage nema comments. Ingoya mutaure ende kazhinji kana wauya usatasa comment section. Don't usatombotasa comment section. Sema tukirwa tinonge twawo isusu nemagosta ninga chesti ataka makawadza aya. Antika iwe unongoya utaura nyaya yako ngoiginowa. Wongorega kutedzera nema comments, unongotaura nyaya yako wanda kubatsira chakubatsira. Zveve vanotaura ma negative wongosiyawo. Antika saka as wozani naso toda kuti zinzwe. So pane mumwe mukadzi akachungwa kunge auya nelive yake anzi ndinyaya yemapostori, uya nayo kuinbox, uya nayo kuwhatsapp. Pane mukadzi akaifa kunge auya palive yake nhasi, but ndaona kuti handizozvikwanisi guys handika. Saka mukadzi uya akumbira kuti mangwana right, anokumbira kuti aitigwe live. Mukadzi uya akauya pano guys nenyaya yake achiti mwana wangu aridana nemurume wangu, mwana wake chai adani. Mukamubvarura mucomment section imimi, mukamubvarura mukati hazviitire zvekunyepa mukadzi uya insecure ndi wati akaita shungu akanoretrieve maaudio guys kunzi kuEconet. Akauya nemaaudio akanditi maaudio ose mvu akati I want this story to go back. Andika I want this story to go back. Yes, Sabina, ndeipi yako, I love you too Sabina. Shikanzi, I want this story to go back because ndakatukwa nema diaries. Vachiti ndikunyepa, I'm insecure, nemwana wangu, ndidi mwana wangu because ndauya nema evidence. Evidence yandapiwa ndinayo. Maaudio nditori nawo. Saka akakumbira live. Ndamuti tozoona mangwana acho. Saka handizuti mangwana ndichawana nguva here. Saka weekend inoida mboti ndimbo sororawo ndakadaro. Sabina, ndanichitombo kufunga masikati we Sabina ndichitombo kufunga usaenda mira. Saka amene tichaona mangwana kuti ndogona kuwana nguva here kuti aiwa ndasazvichaiti chero iye akwari arara hazvichatoiti timumutse. Let's try to see kuti mangwana togona kungwana time here chero masikati chero nguvai handimaona. Exactly yemurume kumaini, thank you, exactly good memory womurume kumaini. And Sabina's blocked by Queen. Kwa Queen tose takablockwa kwa Queen kwa hai wow. Takablockwa tose kwa Queen. Saka regaiti mirema kwa nati tichawana here nguva kuti chi anzi come back tomorrow. I'll see Otilia maybe ndikasara ndiri ndega sezvinambodzwa timu rangu revana richiti ruda kuenda kumo. Ndakasara ndiri ndega baba obvious vanotobuda mangwana weekend vanotobuda maybe matoftoka. Ndikasara ndiri one toita. Kone ndichite toita live yacho. Tovadedza toplaya maaudios ndapiwa zvese toita right. Then the other thing Sabina chana chikutsvagira ndechekudai. So Sabina please Sabina tikukumbirawo ka session kwaiko zvino hatina mari yekubhadhara Sabina, hatina. Tida kutaura tangu taura chokwadi hatina mari. Tikukumbirawo session please yekuti maybe kana kwauya kana ka2 kana ka3 per wiki utitisewo manhikikiri anozi magym. Especially gym inongotangira pa 40 years zvichikwira. Gym ndiye vanhu vane 40 years zvichikwira, like uchingo uri kwauri vanhu uri pa live vanhu vanhu vachiteedzera tichiita aerobics and what not ukati mativa sit ups 30 minutes is just fine, especially 40 years and above ndova tiri kuda because nyaya yekunzi machembere toda kutaza kuti machembere tiri fit kudarika vana vadiki. Saka iwe wakaita personal training tozviziva chaizvo handina doubt because macertificates ako wakambonitaridza unawo handitoona. Saka tikaitawo munhu anongouya tokuzati 40 years nhasi tokuziva kuti maybe Monday, Wednesday neFriday handika Sabina unoya nguva dzakati handitika tichiita iwo maexercise tiri kwatinenge tiri takati 40 years and above chete. Ungati basa chete kaita 5 chete chanoziva vanhu vanoita vari kudzimba dzavo chete kungoti tive fit. Hanzi why 40 years because isusu 40 years tisinogara chitukwa kunzi machembere. Imi muri vechidiki 30 handiti muri vechidiki nema20 tikureva isusu hedu 40 dzine izochembere zacho dzine chembere idzi handimaona. Saka akauyawo ikangoita session yemachembere tiri kwatei tiri 30 minutes chete unenge watibatsira isu 40 handitiwaona unenge watibatsira. Tikutoda inspiration, we want that inspiration tikutoida. Saka Sabina please tiwanirewo slot please help us to find a slot please if possible
tiwane kujima tiri kudzimba tichione wori life yako tichiteedzera tiri kudzimba tingoda kuti muviri uite fit necovid idzi vanhu vakafuta malockdown aya vanhu vakafuta vanhu vakagara vanhu covid dzakangasa vanhu saka we need our summer bodies back. So please hanzi akadzoka here Sabina ndio mafanisa so kutora serious yakadzoka kumakuva kudhara animaona hanzi you can do that life everywhere. I can join. Yes. Hanzi tukumada my exercise. Yes. Animaona tukutomada. We want those my exercises. So tikangoita takati teni vanacha joina vakawanda. Vacha joina vanhu vakawanda. Vanhu to joina. Tongoita madays nekuti mafuta chingo nematrextero tiri kudzimba tichingotedzera tingoita tikanzi ma sit ups toita tikanzi dai so tiri kwatinenge tiri something interesting, you know. Tongo shida saka consider chimbo consider Sabina kuzotipa feedback kuti totangawo here zviri kuita rini toronga then titange kuita handitika right. So guys, morara zvakanaka. God bless you. Ndiana kutinamatira nhasi. The personal trainer Sabina, I saw your certificates and udziwi. The personal trainer, I saw your certificates nema song kudai. Ma days atawirana tishora ku WhatsApp Sabina akanditadza maningikiri ma certificates ake antorine dutu kudai mamwe aminoti ndeichi hobobo. Ndakato I saw them. I saw nema song andiudzigwi. Ndakamaona. Hapana pandingabomukudza ndege mashanga. Handingabomukudza ndege mashanga. Ndakamaona. I saw them. Ndaitombomuzvidhauta paitaura kuti personal trainer ndaitombozvidhauta chiti personal trainer kuita sei panda pakazondedza ma certificates ake ndipo pandakabelieve handingozati aive bouncer. Sabina inonga varume achikandira kugudhara handimazvona ainonga varume achikandira kumabhawa ako aishanda kumabhawa ako aimira kumukove mabhawa ako achinonga zvidhakwa achikandira zvinenge zvanetsa mabhawa anga ari bouncer. Hautogwi kana usina ma certificates kunana UK yuko handimazvona hautogwi. Right. Mukoma Gordon tokumbira kuti mutinamatirewo. Mukoma Gordon uyaiti kuedhei panapa mutinamatirewo tinde kunovata Mukoma Gordon. Uyaiti kunamatirei hands personal training yemachembera in exactly because machembera tijajani techingo exercise tose atipara zvokujajana zvokuita judgment. Hands already chi diaries kuriko na mai doidoya. And someone is already questioning diaries stop. Ndo zvavanoita one aiwa my doidoi. Ndo zvavanoita but nini handingambotadza zvokunyepa. I saw what I saw and it's true. Tiri kukumbira vanonamata Mukoma Gordon vari kupitiwa aid apa vauye kuzonamata. Uyai munamate guys kana kuti mukarega kuti muye kuzonamatira panapa tononamata toga kudzima dzedu. Hanzi jakupai nice movie to watch. Good. Undipe ana. Uye naro WhatsApp. Uye naro tione. Wogara movie night mangwana nai. Movie night kamangwana. Andiseli nawe yamtipa ukamunamato. Tapi manyonda uya zvounamata shamwari. Chia begi watiza. Veronica Mwale orisei. Chia begi watiza. Guys, apana ndatipa were munamato. Kana pasina alright guys. Mwene mwachana namata ke ega. Mwofamba zviri bo guys. Marira bo antikatobatsana mangwana. Ciao.